chitsauko chokutanga. Vazhinji vakaedza kurondedzera nhoroondo dzezvinhu zvakaitika pakati pedu, sokuitirwa kwazvakaitwa kwatiri naavo vakazviona kubva pakutanga, naivozve vari varanda veshoko. Naizvozvo, sezvo neniwo ndakanyatsoongorora zvose kubva pakutanga, ndakati zvakanakawo kuti ndikunyorerei imi Teofilo mune mukurumbira nhoroondo dzichinyatsotevedzanisa, kuitira kuti mugoziva chokwadi chezvinhu zvamakadzidziswa. Panguva yaHerodhi mambo weJudhea kwakanga kuno muprista ainzi Zekaria. Akanga ari weboka rouprista hwaAbhija. Mukadzi wake Erizabheti akanga ari chizvarwa chaAroni. Vose vakanga vakarurama pamberi paMwari, vachichengeta mirayiro yose nezvaakatema, vasina zvavangapomerwa. Asi vakanga vasina vana, nokuti Erizabheti akanga asingabereki, uye vose vari vaviri vakanga vachembera kwazvo. Mumwe musi Zekaria akati ari pabasa reboka rake achibata somuprista pamberi paMwari, akasarudzwa nomujenya maererano netsika youprista kuti aende andopisa zvinonhuhwira mutemberi yaShe. Uye nguva yokupisa zvinonhuhwira yakati yasvika, vanamati vose vakaungana panze vachinyengetera. Ipapo mutumwa waShe akazviratidza kwaari akamira kurutivi rworudyi rwearitari yezvinonhuhwira. Zekaria akati achimuona akavhunduka uye akabatwa nokutya, asi mutumwa akati kwaari, "Usatya Zekaria, munyengetero wako wanzwikwa. Mukadzi wako Erizabheti achakuberekera mwanakomana, uye unofanira kumutumidza zita rokuti Johani. Iye achava mufaro nokufarisisa kwamuri, uye vazhinji vachafara nokuda kwokuberekwa kwake, nokuti achava mukuru pamberi paShe. Haafaniri kutongonwa waini kana zvinonwiwa zvose zvakaviriswa, uye achazadzwa noMweya Mutsvene kunyange kubva pakuberekwa kwake. Achadzorera vanhu vazhinji vaIsraeri kuna She Mwari wavo, uye achafamba pamberi paShe mumweya nomusimba raEria, kuti adzorere mwoyo yamadzibaba kuvana vavo, uye kuti vasingateereri vadzokere kuuchenjeri hwavakarurama, kuti agadzirire vanhu vakagadzirirwa kumugamuchira Ishe." Zekaria akabvunza mutumwa akati, "Ndichaziva seiko izvi? Ini ndava murume mutana, uye mukadzi wangu achembera kwazvo." Mutumwa akapindura akati, "Ndini Gabhurieri, ndinomira pamberi paMwari, uye ndatumwa kuti ndizotaura newe. Ndinokuudza nhau dzakanaka idzi. Uye iye zvino uchava chimumumu, uye uchatadza kutaura kusvikira pazuva razvichaitika, nokuti hauna kutenda mashoko angu iwo achaitika nenguva yawo." Zvichakadaro, vanhu vakanga vakamirira Zekaria vakashamiswa kuti akanga atora nguva yakareba kudai seiko ari mutemberi. Akati abuda, akasagona kutaura navo. Vakazviona kuti akanga aona chiratidzo mutemberi, nokuti akaramba achitaura navo namaoko, uye akaramba ari chimumumu asingagoni kutaura. Nguva yokushumira kwake yakati yapera, akadzokera kumba kwake. Shure kwaizvozvo, mukadzi wake Erizabheti akava nemimba, uye akazvivanza kwemwedzi 5. Akati mumwoyo make, "Ishe andiitira izvi mumazuva ano, akaratidza nyasha dzake, uye akabvisa kunyadziswa kwangu pakati pavanhu." Mumwedzi wechitanhatu, Mwari akatuma mutumwa Gabhurieri kuNazareta, guta riri muGarirea, kumhandara yakanga yatsidzirwa kuwanikwa nomurume ainzi Josefa, chizvarwa chaDhavhidhi. Zita remhandara iyi rainzi Maria. Mutumwa akasvika kwaari akati, "Kwaziwa, iwe wakanzwira nyasha zvikuru, Ishe anewe." Maria akatambudzika zvikuru namashoko ake, uye akashamiswa kuti kukwazisa kwakadai ndekworudzii. Asi mutumwa akati kwaari, "Usatya Maria, iwe wanzwirwa nyasha naMwari. Uchava nomwana, uye uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rokuti Jesu. Iye achava mukuru, uye achanzi mwanakomana weWokumusoro-soro. Ishe Mwari achamupa chigaro choushe chababa vake Dhavhidhi, uye achatonga pamusoro pemba yaJakobho nokusingaperi. Umambo hwake haungatongogumi." Maria akabvunza mutumwa akati, "Ko, izvi zvichaitika seiko, sezvo ndiri mhandara?" Mutumwa akapindura achiti, "Mweya Mutsvene achauya pamusoro pako, uye simba reWokumusoro-soro richakufukidza. Saka mutsvene achazvarwa achanzi mwanakomana waMwari. Kunyange hama yako Erizabheti achava nomwana pamazuva okukwegura kwake, uye mwedzi uno ndowechitanhatu kuna iye ainzi asingabereki, nokuti hakuna chinhu chisingagonekwi naMwari." Maria akati, "Ini ndiri muranda waShe, ngazviitike hazvo kwandiri sezvamareva." Ipapo mutumwa akabva paari. Panguva iyoyo Maria akagadzirira ndokukurumidza kuenda kune rimwe guta romunyika yezvikomo yeJudhea,
uko kwaakasvikopinda mumba maZekaria akakwazisa Erizabheti. Erizabheti akati anzwa kukwazisa kwaMaria, mwana akakwakuka mudumbu make. Ipapo Erizabheti akazadzwa noMweya Mutsvene, akadanidzira nenzwi guru achiti, wakaropafadzwa iwe pakati pavakadzi, uye akaropafadzwa mwana wauchazvara. Asi ini ndanzwirwawo nyasha seiko, zvokuti mai vashe wangu vauye kwandiri? Pangosvika inzwi rokukwazisa kwenyu munzeve dzangu, mwana ari mudumbu mangu abva akwakuka nomufaro. Akaropafadzwa iye akatenda kuti zvakataurwa kwaari naShe zvichaitika. Maria akati, mwoyo wangu unokudza Ishe, uye mweya wangu unofara muna Mwari muponesi wangu, nokuti kana ane hanya nokuninipiswa kwomurandakadzi wake, kubva zvino marudzi ose achanditi ndakaropafadzwa. Nokuti iye Wamasimba andiitira zvinhu zvikuru, zita rake idzvene. Ngoni dzake dzinosvika kuna avo vanomutya, kubva kune chimwe chizvarwa kusvikira kune chimwe chizvarwa. Iye akaita mabasa esimba noruoko rwake, akaparadzira avo vanozvikudza mundangariro dzemwoyo yavo. Akabvisa vatongi pazvigaro zvavo, asi akasimudzira vanozvininipisa. Akagutsa vane nzara nezvinhu zvakanaka, asi akadzinga vapfumi vasina chinhu. Akabatsira muranda wake Israeri, achirangarira kuva nengoni kuna Abhurahama nezvizvarwa zvake nokusingaperi, kunyange sezvaakareva kumadzibaba edu. Maria akagara naErizabheti kwemwedzi inenge 3, uye mushure maizvozvo akadzokera zvake kumusha. Nguva yakati yasvika yokuti Erizabheti ave nomwana, akazvara mwana mukomana. Vavakidzani vake nehama dzake vakanzwa kuti Ishe akanga amunzwira ngoni huru, vakafara pamwe chete naye. Pazuva rorusere vakauya kuzodzingisa mwana, uye vakanga vachizomutumidza zita rababa vake Zekaria. Asi mai vake vakati, kwete, anofanira kunzi Johani. Ivo vakati kwaari, pakati pehama dzenyu hapana munhu ane zita iroro. Ipapo vakaninira maoko kuna baba vake kuti vazive zita raida kupa mwana. Akavakumbira pokunyorera, akanyora kuti zita rake ndiJohani, uye vose vakashamiswa nazvo. Pakarepo muromo wake wakazarurwa, uye rurimi rwake rukasunungurwa, akatanga kutaura achirumbidza Mwari. Vavakidzani vose vakazadzwa nokutya munyika yose yezvikomo yeJudhea. Vanhu vakataura pamusoro pezvinhu izvi zvose. Vanhu vose vakazvinzwa vakashamiswa nazvo, vakati mwana uyu achava akadiniko, nokuti ruoko rwaShe rwaiva naye. Zekaria baba vake vakazadzwa noMweya Mutsvene, uye vakaprofita vachiti, Ishe Mwari waIsraeri ngaakudzwe, nokuti akauya akadzikinura vanhu vake. Iye akatisimudzira runyanga rworuponeso muimba yomuranda wake Dhavhidhi, sezvaakataura kubudikidza navaprofita vake vatsvene vekare, iko kuponeswa kubva kuvavengi vedu naparuoko rwavose vanotivenga, kunzwira madzibaba edu ngoni nokurangarira sungano yake tsvene, mhiko yaakapikira baba vedu Abhurahama, kutinunura kubva muruoko rwavavengi vedu, uye kutigonesa kuti timushumire tisingatyi, muutsvene nokururama pamberi pake mazuva edu ose. Uye iwe, mwana wangu, uchanzi muprofita wevokumusoro-soro, nokuti uchatungamira pamberi paShe kuti umugadzirire nzira, kuti ape vanhu vake ruzivo rworuponeso, kubudikidza nokuregererwa kwezvivi zvavo, nokuda kwomwoyo munyoro waMwari wedu. Naye zuva richatibudira richibva kudenga, kuti rivhenekere pamusoro paavo vagere murima nomumumvuri worufu, uye kuti usesedze tsoka dzedu munzira yorugare. Uye mwana akakura akava nesimba mumweya, uye akagara mugwenga kusvikira azoonekwa pachena kuvaIsraeri. Luka chitsauko chechipiri. Mumazuva iwayo Kesari Augustasi akapa chirevo chokuti vagari vose venyika dzose dzaitongwa neRoma vaverengwe. Uku ndiko kwaiva kuverengwa kwokutanga kwavakaita panguva yaKuriniasi paakanga ari mubati weSiria. Uye mumwe nomumwe akaenda kuguta rake kuti andonyoresa. Saka Josefawo akakwidza achibva kuguta reNazareta muGarirea achienda kuJudhea kuBheterehema, guta raDhavhidhi, nokuti akanga ari weimba yaDhavhidhi neworudzi rwake. Akaenda ikoko kundonyoresa naMaria, waakanga adzidzira kuzowanana naye, uye akanga ava napamuviri.
Vachiri ikoko, nguva yokuzvarwa kwomwana yakasvika. Akazvara dangwe rake mwanakomana, akamuputira nemicheka akamuisa muchidyiro chezvipfuwo, nokuti muimba yavaeni makanga musisina nzvimbo yavo. Uye kwakanga kuna vafudzi vakanga vachigara kumafuro aiva pedyo naikoko, vachichengeta makwai avo usiku. Mutumwa waShe akazviratidza kwavari, uye kubwinya kwaJehovha kwakavakomberedza, uye vakatya kwazvo. Asi mutumwa akati kwavari, musatya, ndauya nenhau dzakanaka dzomufaro mukuru uchava navanhu vose. Nhasi muguta raDhavhidhi mazvarwa muponesi, ndiye Kristu Ishe. Ichi ndicho chichava chiratidzo kwamuri: muchaona mwana akaputirwa nemicheka uye avete muchidyiro chezvipfuwo. Pakarepo hondo huru yokudenga yakaonekwa pamwe chete nomutumwa vachirumbidza Mwari vachiti, Mwari ngaarumbidzwe kumusoro-soro, uye rugare panyika nokuvanhu vaanofarira. Vatumwa vakati vabva kwavari uye vaenda kudenga, vafudzi vakataurirana vachiti, hande kuBheterehema tindoona chinhu chaitika ichi chataudzwa nezvacho naShe. Saka vakakurumidza kusimuka vakaenda vakandowana Maria naJosefa nomwana akanga avete muchidyiro chezvipfuwo. Vakati vamuona, vakaparidza shoko maererano nezvakanga zvataurwa pamusoro pomwana uyu, uye vose vakazvinzwa vakashamiswa nezvavakataurirwa navafudzi. Asi Maria akachengeta zvinhu zvose izvi akazvifungisisa mumwoyo make. Vafudzi vakadzokera vachikudza nokurumbidza Mwari pamusoro pezvinhu zvose zvavakanga vanzwa uye zvavakaona. Zvakanga zvangoita sezvavakanga vataurirwa. Pazuva rorusere, nguva yokudzingiswa kwake yasvika, akatumidzwa zita rokuti Jesu, zita raakanga apiwa nomutumwa asati aumbwa mudumbu. Nguva yokuzvinatsa kwavo maererano nomurayiro waMozisi yakati yakwana, Josefa naMaria vakaenda naye kuJerusarema kundomukumikidza kunaShe, sezvazvakanyorwa mumurayiro waShe kuti mwanakomana wose wedangwe anofanira kutsaurirwa Ishe, uye kuti vabayire chibayiro maererano nezvinorehwa mumurayiro waShe zvichinzi, njiva mbiri kana hangaiwa duku mbiri. Zvino kwakanga kuno murume aiva muJerusarema ainzi Simeoni. Akanga akarurama uye aida Mwari. Akanga akamirira kunyaradzwa kwavaIsraeri, uye Mweya Mutsvene waiva pamusoro pake. Zvakanga zvaratidzwa naMweya Mutsvene kuti haaizofa asati aona muzodziwa waShe. Iye akapinda mutemberi achisundwa noMweya Mutsvene. Vabereki vakati vauya nomwana Jesu kuti vazoita kwaari tsika yaidiwa nomurayiro, Simeoni akamubata mumaoko ake akarumbidza Mwari achiti, Ishe Tenzi, sezvamakavimbisa, zvino chiendesai henyu muranda wenyu norugare, nokuti meso angu aona ruponeso rwenyu rwamakagadzirira pamberi pavanhu vose, chiedza chinovhenekera vahedheni uye nokukudzwa kwavanhu venyu muIsraeri. Baba namai vomwana vakashamiswa nezvakataurwa pamusoro pake. Ipapo Simeoni akavaropafadza akati kuna Maria mai vake, mwana uyu achaita kuti kuve nokuwa nokumutswa kwavazhinji muIsraeri, uye achava chiratidzo chicharambwa, kuitira kuti ndangariro dzemwoyo mizhinji dzigoratidzwa, uye munondo uchabayawo mwoyo wako pachako. Kwaivawo nomuprofitakadzi Ana, mwanasikana waFanueri, worudzi rwaAsheri, akanga akwegura kwazvo. Akanga ambogara makore 8 nomurume wake shure kwokuwanikwa kwake. Ipapo akazova chirikadzi kusvikira ava namakore 84. Haana kumbova mutemberi, asi akanamata usiku namasikati, achitsanya nokunyengetera. Akasvika pavari panguva iyoyo, akavonga Mwari uye akataura pamusoro pomwana kuna vose vakanga vakamirira kudzikinurwa kweJerusarema. Josefa naMaria vakati vaita zvose zvaidikanwa nomurayiro waShe, vakadzokera kuGarirea, guta ravo reNazareta. Uye mwana akakura akasimba, akanga azere nouchenjeri, uye nyasha dzaMwari dzaiva pamusoro pake. Gore negore vabereki vake vaenda kuJerusarema kumutambo wePasika. Akati ava namakore 12, vakakwidza naye kumutambo. Maererano netsika yavo, mutambo wakati wapera, vabereki vake pavakanga vodzokera kumusha, mukomana Jesu akasara muJerusarema, asi ivo vakanga vasingazvizivi. Vakafamba kwezuva rose vachifunga kuti akanga ari pakati pavo. Ipapo vakatanga kumutsvaka pakati pehama neshamwari dzavo. Vakati vamushayiwa, vakadzokera kuJerusarema kundomutsvaka. Mushure mamazuva 3 vakamuwana ari mutemberi, akagara pakati pavadzidzisi achivateerera uye achivabvunza mibvunzo.
Mumwe nomumwe akamunzwa akashamiswa nokunzwisisa kwake uye nemhinduro dzake. Vabereki vake vakati vamuwana, vakashamiswa kwazvo, uye mai vake vakati kwaari, mwana, waitireiko zvakadai kwatiri? Baba vako neni tanga tichikutsvaka kwazvo. Iye akati, manga muchinditsvakireiko? Manga musingazivi here kuti ndaifanira kunge ndiri mumba mababa vangu? Asi havana kunzwisisa zvaaireva kwavari. Ipapo akaburuka navo kuNazareta uye akavateerera. Asi mai vake vakachengeta zvinhu zvose izvi mumwoyo mavo. Uye Jesu akakura muuchenjeri nomunhu, achidiwa naMwari uye navanhu. Ruka chitsauko chechitatu. Mugore re15 rokutonga kwaTibheriasi Kesari, Pondio Pirato paakanga ari mubati weJudhea, Herodhi ari mubati weGarirea, munun'una wake Firipi ari mubati weIturea neTirakoniti, uye Lisania ari mubati waAbhurini. Panguva youprista hwaAnasi naKefasi, shoko raMwari rakasvika muna Johani mwanakomana waZekaria mugwenga. Akaenda munyika yose yakapoteredza Jorodhani achiparidza rubhabhatidzo rokutendeuka kuti vanhu varegererwe zvivi, sezvazvakanyorwa mubhuku ramashoko aIsaya muprofita zvichinzi: inzwi rounodana murenje richiti, gadzirirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Mipata yose ichafushirwa, makomo ose nezvikomo zvichaderedzwa, migwagwa yakakombama ichatwasanudzwa, pasakaenzana pachaenzaniswa, uye marudzi ose avanhu achawana ruponeso rwaMwari. Johani akati kuvanhu vazhinji vaiuya kuzobhabhatidzwa naye, imi vana venyoka, ndianiko akuyambirai kuti mutize kutsamwa kuchauya? Chiberekai zvibereko zvinoenderana nokutendeuka, uye musatanga kuti mumwoyo menyu, Abhurahama ndiye baba vedu. Nokuti ndinoti kwamuri, Mwari anogona kumutsira Abhurahama vana pamabwe aya. Demo ratoiswa pamidzi yemiti, uye muti mumwe nomumwe usingabereki zvibereko zvakanaka uchatemwa ugokandwa mumoto. Vanhu vazhinji vakati, zvino toita seiko? Johani akapindura akati, munhu ane nguo mbiri ngaagovane neasina, uye ane zvokudya ngaaitewo saizvozvo. Vateresi vakauyawo kuzobhabhatidzwa, vakamubvunza vakati, mudzidzisi, toita seiko? Akati kwavari, musatora mari inopfuura mwero wamunofanira kutora. Ipapo vamwe varwi vakamubvunza vakati, tinofanira kuita seiko? Iye akati, musatorera vanhu mari nechisimba, uye musapomera vanhu nhema, mugutsikane nomubayiro wenyu. Vanhu vakanga vakamirira vakatarisa, uye vose vakanga vachikahadzika mumwoyo yavo kuti zvimwe Johani akanga ari iye Kristu. Johani akavapindura vose achiti, ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi shure kwangu kunouya mumwe ane simba kundipfuura, zvokuti ini handina kukodzera kuti ndisunungure rukanda rweshangu dzake. Iye achakubhabhatidzai noMweya Mutsvene nomoto. Rusero rwake rwuri muruoko rwake kuti apepete paburiro rake uye agounganidza gorosi mudura, asi hundi achaipisa nomoto usingadzimwi. Uye namamwe mashoko mazhinji, Johani akakuridzira vanhu, akaparidza vhangeri kwavari. Asi Johani akati atsiura Herodhi mutongi nokuda kwaHerodhiasi, mukadzi womunun'una wake, uye nezvimwe zvinhu zvose zvakaipa zvaakanga aita, Herodhi akawedzera pazviri zvose nokuita izvi, akapfigira Johani mutorongo. Vanhu vose vakati vachiri kubhabhatidzwa, Jesu akabhabhatidzwawo, uye akati achinyengetera, denga rakazaruka, Mweya Mutsvene akauya pamusoro pake nomufananidzo wenjiva. Uye inzwi rakabva kudenga richiti, ndiwe mwanakomana wangu wandinoda, ndiwe wandinofarira kwazvo. Zvino Jesu pachake akanga ava nemakore anenge 30 paakatanga ushumiri hwake. Sokuonekwa kwazvo akanga ari mwanakomana waHeri, mwanakomana waMatati, mwanakomana waRevhi, mwanakomana waMereki, mwanakomana waJani, mwanakomana waJosefa, mwanakomana waMataitasi, mwanakomana waAmosi, mwanakomana waNahumi, mwanakomana waEsiri, mwanakomana waNagai, mwanakomana waMaati, mwanakomana waMatatiasi, mwanakomana waSemieni, mwanakomana waJoseki, mwanakomana waJodha, mwanakomana waJohanani, mwanakomana waResa, mwanakomana waZerubhabheri, mwanakomana waShearitieri, mwanakomana waNeri, mwanakomana waMereki, mwanakomana waAti, mwanakomana waKosamu,
mwanakomana waErimadhami, mwanakomana waEri, mwanakomana waJoshua, mwanakomana waEriezeri, mwanakomana waJerimi, mwanakomana waMatati, mwanakomana waRevhi, mwanakomana waSimeoni, mwanakomana waJudha, mwanakomana waJosefa, mwanakomana waJonami, mwanakomana waEriakimu, mwanakomana waMeria, mwanakomana waMina, mwanakomana waMatata, mwanakomana waNatani, mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waJesi, mwanakomana waSalmoni, mwanakomana waNahashoni, mwanakomana waAminadhabhi, mwanakomana waRami, mwanakomana waHezironi, mwanakomana waPerezi, mwanakomana waJudha, mwanakomana waJakobho, mwanakomana waIsaka, mwanakomana waAbrahama, mwanakomana waTera, mwanakomana waNahori, mwanakomana waSerugi, mwanakomana waReu, mwanakomana waPeregi, mwanakomana waEbha, mwanakomana waShera, mwanakomana waKainani, mwanakomana waArifasadi, mwanakomana waShamu, mwanakomana waNoa, mwanakomana waRameki, mwanakomana waMetusera, mwanakomana waEnoki, mwanakomana waJareti, mwanakomana waMahareri, mwanakomana waKenani, mwanakomana waEnoshi, mwanakomana waSeti, mwanakomana waAdhamu, mwanakomana waMwari. Luka chitsauko chechina. Jesu azere noMweya Mutsvene akadzoka kubva paJorodhani akatungamirirwa noMweya mugwenga umo maakaedzwa naSatani kwamazuva 40. Haana chaakadya pamazuva iwayo, uye pakupera kwamazuva iwayo akanzwa nzara. Satani akati kwaari, kana iwe uri mwanakomana waMwari, rayira dombo iri kuti rive chingwa. Jesu akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haararami nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maMwari. Satani akamutungamirira kunzvimbo yakakwirira uye akamuratidza munguva diki diki umambo hwose hwenyika. Akati kwaari, ndichakupa simba rahwo rose nokubwinya kwawo, nokuti ndakaupiwa, uye ini ndinogona kuupa kuna ani zvake wandinoda. Saka kana ukandinamata, uchava hwako hwose. Jesu akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Satani akamutungamirira kuJerusarema akamuita kuti amire pachiruvi chetemberi. Akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, zviwisire pasi uchibva pano, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, iye acharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete kwazvo. Vachakusimudza mumaoko avo kuti rutsoka rwako rurege kugumburwa padombo. Jesu akati, zvinonzi usaedza Ishe Mwari wako. Satani akati apedza kuedza kwake kwose uku, akabva paari kusvikira pane imwe nguva. Jesu akadzokera kuGarirea musimba roMweya, uye shoko pamusoro pake rakapararira kumativi ose enyika. Akadzidzisa mumasinagoge avo, uye munhu wose akamurumbidza. Akaenda kuNazareta kwaakanga arerwa, uye nomusi weSabata akapinda musinagoge setsika yake. Akasimuka kuti averenge. Rugwaro rwakapetwa raIsaya rwakapiwa kwaari. Pakurubhedhenura akawana pakanga pakanyorwa kuti, Mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti akandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvarombo. Akandituma kuti ndiparidze rusununguko kuna vakasungwa, uye kuti vasingaoni vaone, kuti ndisunungure vakamanikidzwa, kuti ndiparidze gore rakanaka raShe. Ipapo akapeta rugwaro akarudzorera kumubati akagara pasi. Meso avanhu vose vakanga vari musinagoge akanga akati ndee kwaari, uye akatanga nokuti kwavari, nhasi rugwaro urwu rwazadziswa munzeve dzenyu. Vose vakataura zvakanaka pamusoro pake, uye vakashamiswa namashoko akanaka akanga achibuda mumuromo make. Vakati, ko, uyu haasi mwanakomana waJosefa here? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo muchataura tsumo iyi kwandiri muchiti, murapi chizvirapa. Itawo muguta rako rino zvatakanzwa kuti wakaita kuKepanaume. Akaenderera mberi achiti, ndinokuudzai chokwadi kuti hakuna muprofita anogamuchirwa muguta rake. Ndinokuudzai chokwadi kuti kwakanga kune chirikadzi zhinji muIsraeri panguva yaEria, panguva yakadzivirwa denga kwamakore 3.5, uye nzara huru ikavapo munyika. Asi Eria haana kutumwa kuno mumwe wavo, asi kuchirikadzi yeZerafati munyika yeSidhoni. Uye kwaiva navazhinji vaiva namaperembudzi
panguva yaEria muprofita, asi hapana mumwe chete pakati pavo akanatswa kunze kwaNaamani muSiria. Vanhu vose vakanga vari musinagoge vakatsamwa kwazvo pavakanzwa izvi. Vakasimuka vakamubudisa muguta, vakamutora vakaenda naye kumucheto wechikomo chakanga chakavakirwa guta ravo kuti vamusundidzire kumawere. Asi akafamba napakati pemhomho yavanhu akaenda zvake. Ipapo akaburuka zasi kuKepanaume, guta riri muGarirea, akatanga kudzidzisa vanhu nomusi weSabata. Vakashamiswa nokudzidziswa kwake, nokuti shoko rake raiva nesimba. Musinagoge makanga muno murume akanga akabatwa nedhimoni, mweya wakaipa, uye akadanidzira nenzwi guru achiti, munodeiko kwatiri imi Jesu weNazareta? Ko, mauya kuzotiparadza kanhi? Ndinoziva kuti muri ani, muri mutsvene waMwari. Jesu akaurayira achiti, nyarara, buda maari. Ipapo dhimoni rakaputsira murume uyu pasi pamberi pavo vose rikabuda risina kumukuvadza. Vanhu vose vakashamiswa vakataurirana vachiti, kudzidzisa uku ndokupi? Anorayira mweya yakaipa nechikuriri uye nesimba ichibva yabuda. Mukurumbira wake wakaparira munzvimbo dzose dzakapoteredza. Jesu akabva pasinagoge akaenda kumba kwaSimoni. Zvino mai vomukadzi waSimoni vairwara nefivha, uye vakakumbira Jesu kuti avabatsire. Jesu akakotamira kwavari akarayira fivha ikabva pavari. Vakasimuka pakarepo vakatanga kuvashandira. Zuva rakati rodoka, vanhu vakauya kuna Jesu navose vakanga vana marudzi akasiyana-siyana ezvirwere. Akaisa maoko ake pamusoro pomumwe nomumwe wavo akavaporesa. Pamusoro paizvozvo, madhimoni akabuda muvanhu vazhinji, achidanidzira achiti, ndiwe mwanakomana waMwari. Asi iye akaatsiura akasaatendera kuti ataure, nokuti iwo aizoziva kuti ndiye Kristu. Mangwanani-ngwanani, Jesu akaenda kunzvimbo yakanyarara ari oga. Vanhu vakanga vachimutsvaka, uye vakati vamuwana paakanga ari, vakaedza kumudzivisa kuti asabva kwavari. Asi iye akati, ndinofanira kuparidza vhangeri roumambo hwaMwari kuna mamwewo maguta, nokuti ndizvo zvandakatumirwa. Uye akaramba achiparidza mumasinagoge eJudhea. Luka chitsauko chechishanu. Rimwe zuva Jesu zvaakanga amire pagungwa reGenesareti, vanhu vakaungana vakamukomberedza vachiteerera kushoko raMwari. Uye akaona magwa maviri kumhenderekedzo dzegungwa. Akanga asiyiwapo navabati vehove vakanga vachisuka mambure avo. Akakwira mune rimwe ramagwa acho rakanga riri raSimoni, akamukumbira kuti ariswededze zvishoma kumahombekombe. Ipapo akagara pasi akadzidzisa vanhu ari mugwa. Akati apedza kutaura, akati kuna Simoni, chiriswededza kwakadzika ugokanda usvasvi ubate hove. Simoni akapindura akati, tenzi, takashanda zvakaoma usiku hwose, uye hatina kubata chinhu. Asi sezvamadaro imi, ndichakanda hangu mambure. Vakati vaita saizvozvo, vakabata hove zhinji kwazvo, uye mambure avo akatanga kubvaruka. Saka vakaninira vamwe vavo vakanga vari mune rimwe igwa kuti vauye vazovabatsira. Simoni Petro akati achiona izvi, akawira pamabvi aJesu akati, ibvai kwandiri, Ishe, ndiri mutadzi. Nokuti iye neshamwari dzake vakashama kwazvo nokuda kwehove dzavakanga vabata. Uye vana Jakobho naJohani vanakomana vaZebhedhi, vamwe vaSimoni, vakashamawo. Ipapo Jesu akati kuna Simoni, usatya, kubva zvino uchava mubati wavanhu. Saka vakakwevera magwa avo kumahombekombe, vakasiya zvose uye vakamutevera. Jesu paakanga achiri mune rimwe ramaguta, mumwe murume akanga azere namaperembudzi akauya. Akati achiona Jesu, akawira pasi nechiso chake, akamukumbira zvikuru achiti, Ishe, kana muchida, munogona kundinatsa. Jesu akatambanudza ruoko rwake akabata murume uyu akati, ndinoda, chinatswa. Pakarepo maperembudzi akabva paari. Ipapo Jesu akamurayira achiti, usaudza munhu, asi enda undozviratidza kumuprista ugopa zvibayiro zvakarayirwa naMozisi zvokunatswa kwako, chive chapupu kwavari. Asi mukurumbira wake wakapararira kwazvo, zvokuti vanhu vazhinji vakauya kuzomunzwa uye kuti vaporeswe zvirwere zvavo. Asi kazhinji Jesu azvitsaura achienda kusina vanhu kuti andonyengetera. Rimwe zuva paaidzidzisa, vaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakanga vabva mumisha yose yeGarirea neJudhea uye neJerusarema vakanga vagerepo. Uye simba raShe rakanga riripo kuti aporese vanorwara. Vamwe varume vakasvika vakatakura murume akanga akaoma mutezo parukukwe.
vakaedza kuti vamupinze mumba kuti vandomuradzika pamberi paJesu. Vakati vashaya nzira yokupinda nayo nokuda kwokuwanda kwavanhu, vakakwira pamusoro pedenga vakamuburutsa ari parukukwe rwake napamapiriro pakati pavanhu pamberi paJesu chaipo. Jesu akati aona kutenda kwavo akati, "Shamwari, zvivi zvako zvaregererwa." VaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakatanga kufunga vachiti, "Ndianiko munhu uyu anotaura achimhura Mwari? Ndianiko anoregerera zvivi kunze kwaMwari chete?" Jesu aiziva zvavaifunga uye akabvunza achiti, "Seiko muchifunga zvinhu izvi mumwoyo yenyu? Ndezvipiko zvakareruka kuti zvivi zvako zvairegererwa kana kuti simuka ufambe? Asi kuti muzive kuti Mwanakomana woMunhu ane simba panyika rokuregerera zvivi." Akati kumurume akanga akaoma mutezo, "Ndinoti kwauri, simuka, tora rukukwe rwako uende kumba." Pakarepo akasimuka pamberi pavo akatora rukukwe rwaakanga avete parwuri akaenda kumba achirumbidza Mwari. Munhu wose akashamiswa nazvo akarumbidza Mwari. Vakazadzwa nokutya vakati, "Taona zvinhu zvinoshamisa nhasi." Shure kwaizvozvo, Jesu akabuda akaona muteresi ainzi Revhi akagara paimba yake yokuteresa. Jesu akati kwaari, "Nditevere." Revhi akasimuka akasiya zvinhu zvose akamutevera. Ipapo Revhi akaitira Jesu mabiko makuru pamba pake, uye vateresi vazhinji kwazvo navamwewo vakadya navo. Asi vaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakanga vari veboka ravo vakagunun'una vakati kuvadzidzi vake, "Seiko muchidya navateresi navatadzi?" Jesu akavapindura akati, "Vasingarwari havatsvaki chiremba, asi vanorwara. Handina kuuya kuzodana vakarurama, asi vatadzi kuti vatendeuke." Ivo vakati kwaari, "Vadzidzi vaJohani vanotsanya kazhinji uye vachinyengetera, uye vadzidzi vavaFarisi vanodarowo, asi venyu vanoramba vachidya nokunwa." Jesu akavapindura akati, "Mungaite here kuti shamwari dzechikomba dzitsanye iye achinavo? Asi nguva ichauya apo chikomba chichabviswa kwavari. Mumazuva iwayo vachatsanya." Akavaudza mufananidzo uyu akati, "Hakuna munhu anobvarura chigamba kubva panguo itsva achichisonerera panguo tsaru. Kana akadaro, anenge abvarura nguo itsva, uye chigamba chinobva panguo itsva hachibatsiri panguo tsaru. Uye hakuna munhu anodira waini itsva mumaguchu amatehwe matsaru. Kana akadaro, waini itsva ichatsemura matehwe, waini itsva ichateuka, uye maguchu ewaini achaparadzwa. Kwete, waini itsva inofanira kudirwa mumaguchu amatehwe matsva. Uye hakuna munhu anoti ambowana waini tsaru ozoda waini itsva, nokuti anoti tsaru iri nani." Luka chitsauko chetanhatu. Rimwe Sabata Jesu akanga achifamba nomuminda yezviyo, uye vadzidzi vake vakatanga kunonga hura dzezviyo, vachidzipukuta mumaoko avo vachidya tsanga dzacho. Vamwe vavaFarisi vakati, "Seiko muchiita zvisingatenderwi nomusi weSabata?" Jesu akavapindura akati, "Hamuna kumboverenga here zvakaitwa naDhavhidhi paakanga ava nenzara, iye neshamwari dzake? Akapinda mumba maMwari, akatora chingwa chakatsaurwa, akadya zvaingobvumirwa kudyiwa navaprista chete, uye akapawo chimwe kushamwari dzake. Ipapo akati kwavari, 'Mwanakomana womunhu ndiye Ishe weSabata.'" Rimwezve Sabata akapinda musinagoge uye aidzidzisa. Zvino pakanga pano murume akanga ano ruoko rwake rworudyi rwakanga rwakakokonyara. VaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakanga vachitsvaka mhosva yokupomera Jesu. Saka vakamutarisisa kuti vaone kana aizoporesa nomusi weSabata. Asi Jesu aiziva zvavaifunga, uye akati kumurume akanga ano ruoko rwakakokonyara, "Simuka umire pamberi pavanhu vose." Saka iye akasimuka akamira ipapo. Ipapo Jesu akati kwavari, "Ndinokubvunzaiwo kuti chiiko chinobvumirwa kuitwa nomusi weSabata? Kuita zvakanaka kana kuita zvakaipa? Kuponesa upenyu kana kuhuparadza?" Akatarisa kwavari vose ndokuti kumunhu uya, "Tambanudza ruoko rwako." Iye akaita saizvozvo, uye ruoko rwake rukatwasanuka. Asi ivo vakatsamwa kwazvo vakatanga kutaurirana zvavangaita kuna Jesu. Nerimwe ramazuva iwayo, Jesu akabuda akaenda kugomo kuti andonyengetera, uye akapedza usiku hwose achinyengetera kuna Mwari. Fume mangwana akadana vadzidzi vake akasarudza 12 pakati pavo, avo vaakatumidza kuti Simoni, uyo waakatumidza kuti Petro,
munun'una wake Andrea, Jacobo, Johani, Filipi, Bartolomeo, Mateo, Tomasi, Jacobo mwana waArifiasi, Simoni ainzi muZeroti, Judasi mwanakomana waJacobo, naJudasi Iskarioti uyo akazova mupanduki. Akaburuka navo akandomira panzvimbo yakanga yakaenzana. Ungano huru yavadzidzi vake yakanga iripo, uye vanhu vazhinji vaibva muJudhea yose, vaibva kuJerusarema uye navaibva kumuganhu weTire neSidhoni vakanga vauya kuzomunzwa uyewo kuti vazoporeswa pazvirwere zvavo. Vaya vakanga vachimanikidzwa nemweya yakaipa vakaporeswa, uye vanhu vose vakaedza kumubata nokuti simba rakanga richibuda maari richivaporesa vose. Akatarira kuvadzidzi vake akati, makaropafadzwa imi varombo, nokuti umambo hwaMwari ndohwenyu. Makaropafadzwa imi vane nzara zvino, nokuti muchaguta. Makaropafadzwa imi munochema zvino, nokuti muchaseka. Makaropafadzwa imi kana vanhu vachikuvengai, vachikutsaurai uye vachikutukai, vachiramba zita renyu vachiti rakaipa nokuda kwomwanakomana womunhu. Farai pazuva iro uye mupembere nomufaro, nokuti mubayiro wenyu mukuru kudenga. Ndo matambudziro akaitwa vaprofita namadzibaba avo. Asi mune nhamo imi vapfumi, nokuti makatowana kunyaradzwa kwenyu kare. Mune nhamo imi makaguta zvino, nokuti muchanzwa nzara. Mune nhamo imi vanoseka zvino, nokuti muchaungudza uye muchachema. Mune nhamo imi kana vanhu vose vachitaura zvakanaka pamusoro penyu, nokuti madzibaba avo akaitira vaprofita venhema zvakadaro. Asi ndinokuudzai imi munondinzwa kuti, idai vavengi venyu, itai zvakanaka kuna avo vanokuvengai, ropafadzai vanokutukai, nyengetererai vaya vanokunetsai. Kana mumwe akakurova rimwe dama, mupezve rimwe racho. Kana mumwe akakutorera nguo yako yokunze, usamudzivisa kutorawo nguo yomukati. Upe vose vanokukumbira. Uye kana ani zvake akatora chinhu chako, usagombedzera kuti chidzoke. Itira vamwe zvaunoda kuti vakuitirewo iwe. Kana uchida vaya vanokuda, mubayiro wako uchagova weiko, kunyange navatadzi vanoda avo vanovada. Uye kana uchiita zvakanaka kuna vaya vakanaka kwauri, mubayiro wako uchagova weiko, kunyange vatadzi vanoita izvozvo. Uye kana uchikweretesa kuna vaya vaunotarisisa kuti vakodzora, mubayiro wako uchagova weiko, kunyange vatadzi vanokweretesa kuvatadzi vachitarisira kuzodzoserwa zvakakwana. Asi idai vavengi venyu, muite zvakanaka kwavari, uye muvakweretese musingatarisiri kuwana kana chinhuzve. Ipapo mubayiro wenyu uchava mukuru, uye muchava vanakomana weWokumusoro-soro, nokuti iye ano mwoyo munyoro kuna vasingavongi navakaipa. Ivai netsitsi sababa venyu vane tsitsi. Musatonga uye nemi hamuzotongwi. Musapa mhosva uye nemi hamuzopiwi mhosva. Regererai uye nemi muchazoregererwawo. Ipai uye nemi muchapiwa. Muchapiwa mumaoko enyu chiyero chakanaka, chakatsindirwa, chakazunguzirwa uye chinopfachukira, nokuti mune chiyero chamunoyera nacho, muchayererwawo nacho. Akavaudzawo mufananidzo uyu, bofu ringatungamirira bofu here? Havangawiri mugomba vose vari vaviri here? Mudzidzi haapfuuri mudzidzisi wake, asi munhu wose anenge adzidziswa zvakakwana ndiye achaita somudzidzisi wake. Seiko uchitarisa rubanzu rwuri muziso rehama yako, asi usingatariri danda riri muziso rako pachako? Ungareva seiko kuhama yako uchiti, hama, rega ndikubvise rubanzu rwuri muziso rako, asi iwe pachako uchitadza kuona danda riri muziso rako? Iwe munyengeri, tanga wabvisa danda muziso rako, ipapo uchaonesesa kuti ubvise rubanzu muziso rehama yako. Hakuna muti wakanaka unobereka muchero wakaipa, uye muti wakaipa haungabereki muchero wakanaka. Muti mumwe nomumwe unozivikanwa nomuchero wawo. Vanhu havangatanhi maonde kubva mumakwenzi eminzwa, kana kutana mumazambiringa kubva parukato. Munhu akanaka anobudisa zvinhu zvakanaka zvakachengetwa mumwoyo make. Sei muchiti ishe ishe kwandiri, asi musingaiti zvandinoreva? Ndichakuratidzai zvakaita munhu anouya kwandiri, anonzwa mashoko angu uye achiaita. Akaita somunhu anovaka imba, akachera zvakadzika, akavaka hwaro paruware. Mafashamu akati asvika, mafungu akarova imba iyo, asi haana kugona kuizungunutsa, nokuti yakanga yakavakwa zvakanaka.
Asi munhu anonzwa mashoko angu akasaaita akafanana nomunhu akavaka imba yake asina kuchera hwaro. Mafungu paakangorova imba iyo yakakoromoka, uye kuparara kwayo kwakava kukuru. Luka chitsauko 9. Jesu akati apedza kutaura zvose izvi, vanhu vachizvinzwa, akapinda muKapenaume. Imomo maiva nomuranda womukuru wezana, aidiwa chose natenzi wake. Akanga achirwara uye ava kuda kufa. Mukuru wezana akanzwa nezvaJesu uye akatuma vamwe vakuru vavaJudha kwaari, achimukumbira kuti auye kuzoporesa muranda wake. Akati vasvika kuna Jesu, vakamukumbira zvikuru vachiti, murume uyu akafanira kuti mumuitire izvi, nokuti anoda rudzi rwedu uye ndiye akavaka sinagoge redu. Naizvozvo Jesu akaenda navo. Akanga asiri kure nomusha, pakatumwa shamwari nomukuru wezana kuti dzinoti kwaari, Ishe, musazvinetsa zvenyu, nokuti handina kukodzera kuti imi mupinde mumba mangu. Ndokusaka ndisina kumbofunga kuti ini ndive nekodzero yokuuya kwamuri. Asi taurai henyu shoko, uye muranda wangu achapora. Nokuti ini pachangu ndiri munhu ari pasi pavamwe, uye ndine varwi vari pasi pangu. Ndinoti kuno uyu, enda, uye anoenda; kuno mumwe, uya, uye anouya. Ndinoti kumuranda wangu, ita ichi, uye anochiita. Jesu akati anzwa izvi, akashamiswa kwazvo naye, akatendeukira kuvanhu vazhinji vaimutevera akati, ndinoti kwamuri, handina kumboona kutenda kwakadai kunyange muIsraeri. Ipapo varume vaya vakanga vatumwa vakadzokera kumba vakawana muranda uya apora. Pasina kupera nguva refu, Jesu akaenda kuguta rainzi Naini. Vadzidzi vake navanhu vazhinji kwazvo vakaendawo naye. Kuzoti ave kuswedera pasuo reguta, munhu akafa akanga akatakurwa achipuritswa kunze aingova mwanakomana mumwe chete wamai vake, uye vakanga vari chirikadzi. Uye vanhu vazhinji kwazvo vaibva muguta vaiva navo. Ishe akati achivaona, mwoyo wake wakavanzwira tsitsi, akati kwavari, musachema. Ipapo akaswedera pedyo, akabata hwanyadza, uye vaya vakanga vakamutakura vakamira. Akati, jaya, ndinoti kwauri, muka. Munhu uya akanga afa akamuka akagara akatanga kutaura, uye Jesu akamupa kuna mai vake. Vose vakazadzwa nokutya vakarumbidza Mwari vakati, muprofita mukuru amuka pakati pedu. Mwari auya kuzobatsira vanhu vake. Shoko iri pamusoro paJesu rakapararira muJudhea yose nenyika dzose dzakapoteredza. Vadzidzi vaJohani vakamuudza pamusoro pezvinhu izvi zvose. Akadana vaviri vavo akavatuma kuna She kuti vandobvunza kuti, ndimi here iye aifanira kuuya kana kuti tomirira mumwewo? Varume ava vakati vasvika kuna Jesu vakati, Johani Mubhabhatidzi akatituma kwamuri kuti tizobvunza kuti, ndimi here mainzi muchauya kana kuti timirire mumwewo? Panguva iyoyo Jesu akaporesa vazhinji vakanga vane zvirwere, matenda nemweya yakaipa, uye akasvinudza vazhinji vakanga vari mapofu. Saka akapindura nhume achiti, dzokerai munoudza Johani zvamaona nezvamanzwa, zvokuti mapofu anosvinudzwa, zvirema zvinofamba, vaya vana maperembudzi vanoporeswa, matsi dzinonzwa, vakafa vanomutswa, uye vhangeri riri kuparidzwa kuvarombo. Akaropafadzwa munhu asingagumbuswi nokuda kwangu. Shure kwokubva kwenhume dzaJohani, Jesu akatanga kutaura kuvanhu vazhinji pamusoro paJohani achiti, makabuda mukaenda kurenje kundooneiko? Rutsanga rwaizungunuswa nemhepo here? Kana zvisizvo, makabuda kundooneiko? Munhu akanga akafuka nguo dzakanaka here? Kwete, vaya vanopfeka nguo dzomutengo mukuru uye vanogara zvakanaka ndivo vari mumizinda. Asi makabuda kundooneiko? Muprofita here? Hongu, ndinokuudzai, uyewo anokunda muprofita. Ndiye uya akanyorwa nezvake zvichinzi, ndichatuma nhume yangu pamberi pako, uyo achakugadzirira nzira yako pamberi pako. Ndinokuudzai kuti pakati paavo vose vakaberekwa navakadzi, hakuna mukuru kuna Johani, asi muduku muumambo hwaMwari mukuru kwaari. Vanhu vose, kunyange navateresi, vakati vanzwa mashoko aJesu, vakabvuma kuti nzira yaMwari yakarurama, nokuti vakanga vabhabhatidzwa naJohani. Asi vaFarisi nenyanzvi dzomurayiro vakaramba kuda kwaMwari pamusoro pavo, nokuti vakanga vasina kubhabhatidzwa naJohani. Zvino ndingafananidza rudzi rwakadai neko? Vakafanana neko? Vakaita sevana vagere pamusika vachidanidzira kuno mumwe nomumwe wavo vachiti, takakuridzirai hwamanda asi hamuna kutamba.
takaimba rwiyo rworufu asi hamuna kuchema, nokuti Johani Mubhabhatidzi akauya asingadyi chingwa, asinganwi waini, imi mukati ane dhimoni. Mwanakomana womunhu akauya achidya uye achinwa, imi mukati houno munhu wamadyo uye chidhakwa, shamwari yavateresi navatadzi. Asi uchenjeri hunoratidzwa navana vahwo vose. Zvino mumwe wavaFarisi akakoka Jesu kuti azodya naye, saka akaenda kumba kumuFarisi uyu akandogara kuti adye. Mumwe mukadzi womuguta umu akanga achirarama muzvivi akati anzwa kuti Jesu akanga agere pakudya mumba momuFarisi, akauya nechino chamafuta anonhuhwira chearabhasta. Akamira shure kwake akatanga kuchema uye akanyorovesa tsoka dzake nemisodzi yake. Ipapo akadzipukuta nebvudzi remusoro wake, akadzitsvoda uye akadzizodza mafuta anonhuhwira. Zvino muFarisi uya akanga amukoka akati achiona izvi akati mumwoyo make, dai munhu uyu anga ari muprofita, angadai aziva kuti mukadzi uyu amubata akaita sei kuti mutadzi. Jesu akamupindura akati, Simoni, ndine chinhu chandinoda kukutaurira. Iye akati, ndiudzei henyu mudzidzisi. Vamwe varume vaviri vakanga vane chikwereti kumunhu mumwe chete. Mumwe akanga ane chikwereti chamadhenari 500 uye mumwe madhenari 50. Hakuna akanga ane mari yokuripa chikwereti pavari vose vari vaviri. Saka nyakukweretesa akadzima zvikwereti zvavo vose. Zvino ndopiko pauviri hwavo achanyanya kumuda? Simoni akapindura akati, ndinofunga kuti ndouya akadzimurwa chikwereti chikuru. Jesu akati, wataura zvakanaka. Ipapo akatendeukira kumukadzi ndokuti kuna Simoni, unoona here mukadzi uyu? Ndapinda mumba mako, hauna kundipa kana mvura yokugeza tsoka dzangu. Asi uyu anyorovesa tsoka dzangu nemisodzi yake, uye akandipukuta nebvudzi romusoro wake. Iwe hauna kunditsvoda, asi mukadzi uyu kubvira panguva yandapinda haana kuregera kutsvoda tsoka dzangu. Iwe hauna kuzodza musoro wangu namafuta, asi iye adira zvinonhuhwira patsoka dzangu. Naizvozvo ndinokuudza kuti zvivi zvake zvizhinji zvaregererwa, nokuti iye ada zvikuru. Asi uya akaregererwa zvishoma anodawo zvishoma. Ipapo Jesu akati kwaari, zvivi zvako zvaregererwa. Vamwe vakanga vakokwa vakatanga kutaura pakati pavo vachiti, ndianiko uyu anoti kunyange nezvivi anokanganwira? Jesu akati kumukadzi, kutenda kwako kwakuponesa, chienda norugare. Luka chitsauko chesere. Shure kwaizvozvo Jesu akafamba nomumaguta nomumisha achiparidza vhangeri roumambo hwaMwari. Vane 12 vakanga vanaye, uyewo vamwewo vakadzi vakanga vaporeswa pazvirwere nemweya yakaipa vaiti Maria ainzi Magadharena, uye akanga abudiswa mweya yakaipa 3 maari, Johana mukadzi waKuza, mutariri weimba yaHerodhi, Suzana navamwe vazhinji. Vakadzi ava vaivabatsira nokuvatsikira nezvavaiva nazvo. Ungano huru yakati yavapo, vanhu vachibva kumaguta namaguta vachiuya kuna Jesu, akavataurira mufananidzo uyu. Murimi akabuda kundokusha mbeu yake. Paakanga achikusha mbeu, imwe yakawira munzira ikatsikwa-tsikwa, uye shiri dzedenga dzikaidya. Imwe yakawira parukangarahwe, uye payakamera yakasvava nokuti pakanga pasina unyoro. Imwe mbeu yakawira pakati peminzwa, minzwa ikakura pamwe chete nayo ikaivhunga. Asi imwe mbeu yakawira pavhu rakanaka, yakamera ikabereka zvibereko zvakapetwa 100 pane zvakanga zvadyarwa. Akati ataura izvi, akadanidzira akati, ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Vadzidzi vake vakamubvunza kuti mufananidzo uyu wairevei. Iye akati, kuziva zvakavanzika zvoumambo hwaMwari kwakapiwa kwamuri, asi kuna vamwe ndinotaura nomufananidzo, kuitira kuti kunyange vachitarira varege kuonesesa, kunyange vachinzwa varege kunzwisisa. Izvi ndizvo zvinoreva mufananidzo. Mbeu ndiro shoko raMwari. Dziya dzakawira munzira ndivo vaya vanonzwa, ipapo dhiabhori anouya uye agovatorera shoko pamwoyo yavo, kuitira kuti varege kutenda vagoponeswa. Dziya dzakawira parukangarahwe ndivo vaya vanogamuchira shoko nomufaro, kana varinzwa asi havana mudzi. Vanongomutenda kwechinguva, asi munguva dzokuedzwa vanowira pasi. Mbeu yakawira muminzwa yakamirira vaya vanonzwa, asi pakufamba kwavo vanovhungwa nokufunganya kwoupenyu, upfumi namafaro havazosviki pakubereka zvibereko.
asi mbeu yapavhu rakanaka inomirira vaya vane mwoyo yakatendeka uye yakanaka, vanonzwa shoko vorichengeta, uye nokuda kwokutsungirira kwavo vanobereka zvibereko. Hakuna munhu anotungidza mwenje obva auvanza pasi pedengu kana kuisa pasi pomubhedha, asi anouisa pamusoro pechigadziko kuitira kuti vose vanopinda vavhenekerwe. Nokuti hakuna chakavanzika chisingambobudiswi pachena, uye hakuna chakabikwa chisingazozivikanwi kana kuiswa pachena. Naizvozvo nyatsofungisisai kuti munonzwa sei. Ani naani anazvo achapiwa zvakawanda, ani naani asina achatorerwa kunyange nezvaanofunga kuti anazvo. Zvino mai vaJesu navanun'una vake vakauya kuzomuona, asi vakanga vasingagoni kuswedera pedyo naye nokuda kwavanhu vazhinji. Mumwe akati kwaari, mai venyu navanun'una venyu vamire kunze vanoda kukuonai. Akapindura akati, mai vangu navanun'una vangu ndivo avo vanonzwa shoko raMwari vachiriita. Rimwe zuva Jesu akati kuvadzidzi vake, ngatiyambukirei mhiri kwegungwa. Naizvozvo vakapinda mugwa vakatanga kufamba. Pavakanga vachifamba akavata. Dutu guru rakauya mugungwa zvokuti igwa rakanga rava kunyura, uye vakanga vava munjodzi huru. Vadzidzi vakaenda vakandomumutsa vachiti, tenzi, tenzi, tava kunyura. Ipapo akamuka akarayira mhepo namafungu emvura zhinji, dutu rikaserera uye kukadzikama kwazvo. Akabvunza vadzidzi vake akati, kutenda kwenyu kuripiko? Mukutya kwavo nokushamiswa kwavo vakabvunzana pakati pavo vachiti, ndianiko uyu anorayira kunyange mhepo nemvura zvichimuteerera? Vakasvika kunyika yavaGerasa, iri mhiri kwegungwa reGarirea. Jesu akati ayambuka gungwa, akasangana nomurume akanga akabatwa nedhimoni achibva muguta. Murume uyu akanga asingapfeki nguo kwenguva refu kana kugara mumba, asi aigara kumakuva. Akati aona Jesu akadanidzira akawira pamakumbo ake akati nenzwi guru, munodeiko kwandiri, Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro? Ndinokukumbirisai, regai kunditambudza. Nokuti Jesu akanga arayira mweya wakaipa kuti ubude maari. Kazhinji waimubata, uye kunyange akanga akasungwa nengetani mumaoko nomumakumbo uye akarindwa, aidambura ngetani obva aendeswa nedhimoni kurenje. Jesu akamubvunza akati, zita rako ndiwe ani? Akapindura akati, Regioni, nokuti madhimoni mazhinji akanga apinda maari, uye akaramba achimunyengetedza kuti arege kuarayira kuti aende kugomba rakadzika. Pakanga pane boka guru renguruve raifura mujinga mechikomo. Madhimoni akakumbirisa Jesu akati aabvumire kupinda madziri, akaatendera. Madhimoni akati abuda mumunhu uyo, akandopinda munguruve, uye boka renguruve rakamhanyira kumawere kugungwa rikanyuramo. Vaifudza nguruve vakati vaona zvakanga zvaitika, vakatiza vakandozivisa izvi muguta nomumaruva. Uye vanhu vakabuda kunoona zvakanga zvaitika. Vakati vasvika kuna Jesu, vakawana murume akanga abuda madhimoni maari agere patsoka dzaJesu, akapfeka uye ava munhu kwaye, vakatya. Vaya vakanga vazviona vakaudza vanhu kuti murume akanga ane dhimoni ainge aporeswa sei. Ipapo vanhu vose vomunyika yeGerasa vakakumbira Jesu kuti abve kwavari, nokuti vakanga vabatwa nokutya. Saka akapinda mugwa akaenda. Murume akanga abuda madhimoni maari akamukumbirisa kuti aende naye, asi Jesu akamuendesa achiti, dzokera kumba kwako undotaura kuti Mwari akuitira zvinhu zvakaita sei. Saka murume uya akaenda akandotaura muguta rose zvinhu zvikuru zvaakanga aitirwa naJesu. Zvino Jesu akati adzoka, akagamuchirwa navanhu vazhinji nokuti vakanga vakamutarisira. Ipapo murume ainzi Jairosi, mubati wesinagoge, akauya akawira patsoka dzaJesu akamukumbirisa kuti auye kumba kwake, nokuti mwanasikana wake akanga achingova mumwe woga, musikana aiva namakore anenge 12, akanga ava kufa. Jesu akati achiendako, vanhu vazhinji vakange vachamutsikirira, uye paiva nomumwe mukadzi aiva nechirwere chokubuda ropa kwamakore 12, asi asina munhu aigona kumuporesa. Akauya neshure kwaJesu akabata mupendero wenguo yake. Pakarepo kubuda kweropa kukabva kwaguma. Jesu akati, ndianiko andibata? Vose vakati varamba kubvuma. Petro akati, tenzi, vanhu vari kukumomoterai nokukutsimbirirai. Asi Jesu akati, pane mumwe andibata, ndinoziva nokuti simba rabuda mandiri.
Ipapo mukadzi akati aona kuti haangavandi, akauya achidedera akasvikowira patsoka dzake. Pamberi pavanhu vose akamuudza kuti sei akanga amubata uye kuti akanga apora sei pakarepo. Ipapo akati kwaari, mwanasikana, kutenda kwako kwakuporesa, enda norugare. Jesu achiri kutaura, mumwe aibva kumba kwaJairosi, mubati wesinagoge, akasvika akati, mwanasikana wenyu afa, chiregai henyu kuramba muchinetsa mudzidzisi. Jesu akati anzwa izvi, akati kuna Jairosi, usatya, tenda chete, achaporeswa. Akati asvika kumba kwaJairosi, haana kutendera ani zvake kuti apinde naye kunze kwaPetro, Johani naJakobho, uye nababa namai vomwana. Panguva iyi vanhu vose vainge vachiungudza uye vachimuchema. Jesu akati, nyararai kuchema, haana kufa asi avete. Vakamuseka nokuti vaiziva kuti akanga afa, asi akamubata ruoko akati, mwanangu, muka. Mweya wake wakadzokera maari. Pakarepo akasimuka. Ipapo Jesu akavarayira kuti vamupe zvokudya. Vabereki vake vakashamiswa, asi akavarayira kuti vasaudze munhu zvakanga zvaitika. Luka chitsauko chepfumbamwe. Jesu akati aunganidza vane 12 vake pamwe chete, akavapa simba nechikururi kuti vadzinge madhimoni uye vaporese vakanga vane zvirwere. Akavatuma kuti vandoparidza umambo hwaMwari uye vandoporesa vairwara. Akavarayira achiti, musatakura chinhu parwendo, mudonzvo kana hombodo kana chingwa kana mari kana imwe nguo. Muimba ipi neipi yamunopinda, mugaremo kusvikira mabva muguta imomo. Kana vanhu vasingakugamuchiri, muzudze guruva retsoka dzenyu pamunenge mabuda muguta ravo, chive chapupu pamusoro pavo. Saka vakasimuka vakabuda vakaenda kumusha nomusha vachiparidza vhangeri nokuporesa vanhu kwose kwose. Zvino Herodhi mubati akanzwa pamusoro pezvose zvakanga zvichiitika. Akakanganisika nokuti vamwe vakanga vachiti Johani anga amutswa kubva kuvakafa, vamwe vachiti Eria akanga aonekwa, uyezve vamwe vachiti mumwe wavaprofita vakare akanga amuka. Asi Herodhi akati, Johani ndakamugura musoro, zvino ndianiko uyu wandinonzwa zvinhu zvakadai pamusoro pake? Akaedza kuti amuone. Vapostori vakati vadzoka, vakarondedzera kuna Jesu zvavakanga vaita. Ipapo akavatora vakabva muchiwande vakaenda kuguta rainzi Bhetisaidha. Asi vazhinji vakazviziva vakamutevera. Iye akavagamuchira, akataura kwavari nezveumambo hwaMwari, akaporesa avo vakanga vachida kuporeswa. Zuva rovira, vane 12 vakauya kwaari vakati, endesai vanhu vazhinji ava kuitira kuti vaende kumisha nokumaruwa akapoteredza, kuti vandozvitsvakira zvokudya nepokurara, nokuti tiri musango muno. Akavapindura akati, vapei imi zvokudya. Ivo vakati, tinongova nezvingwa 5 nehove 2, kunze kwokunge tandotenga zvokudya zvavanhu vazhinji vose ava. Pakanga pane varume vangasvika zviuru 5. Asi iye akati kuvadzidzi vake, vagarisei pasi vari mumapoka avanhu vangasvika 50 paboka rimwe nerimwe. Vadzidzi vakaita saizvozvo, uye munhu wose akagara pasi. Akati atora zvingwa 5 nehove 2, akatarisa kudenga, akavonga ndokuzvimedura. Ipapo akazvipa kuvadzidzi kuti vaise pamberi pavanhu. Vose vakadya vakaguta, uye vadzidzi vakanonga matengu azere 12 ezvimedu zvakanga zvasara. Rimwe zuva Jesu akati achinyengetera ari oga, uye vadzidzi vake vakanga vanaye, akavabvunza akati, vanhu vazhinji vanoti ndini aniko? Vakapindura vakati, vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi, vamwe vachiti Eria, uye vamwezve vachiti mumwe wavaprofita vakare akamuka kubva kuvakafa. Akati kwavari, asiko imi munoti ndini aniko? Petro akapindura akati, ndimi Kristu waMwari. Jesu akavayambira zvikuru kuti varege kutaura izvi kuna ani zvake. Akatizve, Mwanakomana womunhu anofanira kutambudzika pazvinhu zvizhinji, agorambwa navakuru, vaprista, vakuru navadzidzisi vomurayiro, uye anofanira kuurayiwa agomuka pazuva retatu. Ipapo akati kwavari vose, kana munhu achida kunditevera, anofanira kuzviramba, atore muchinjikwa wake zuva rimwe nerimwe agonditevera. Nokuti ani naani anoda kuponesa upenyu hwake acharasikirwa nawo, asi ani naani anorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu achahuponesa. Ko, munhu
achabatsirwei kana akawana nyika yose asi agorasikirwa noupenyu hwake? Kana munhu akanyara pamusoro pangu namashoko angu, mwanakomana womunhu achanyarawo pamusoro pake paanouya mukubwinya nomukubwinya kwababa nokwavatumwa vatsvene. Ndinokuudzai chokwadi kuti vamwe vamire pano havazofi vasati vawana umambo hwaMwari. Mazuva angasvika masere akati apera, shure kwokunge Jesu ataura izvozvo, akatora Petro naJohani naJakobho pamwe chete naye akakwira mugomo kundonyengetera. Akati achinyengetera, kuonekwa kwechiso chake kwakashanduka, nguo dzake dzikachena dzikapenya sokupenya kwemheni. Varume vaviri, Mozisi naEriya, vakaonekwa vari mukubwinya vachitaura naJesu. Vakataura pamusoro pokuzoenda kwake kwaakanga ondozadzisa paJerusarema. Petro navaaiva navo vakanga vava kubatwa nehope, asi vakati vanyatsomuka vakaona kubwinya kwake uye varume vaviri vamire naye. Varume ava vakati vobva pana Jesu, Petro akati kwavari, "Tenzi, zvakanaka kuti isu tigare pano. Ngativakei matupa matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi uye rimwe raEriya." Akanga asingazivi zvaaireva. Akati achiri kutaura izvi, gore rakasvika rikavafukidza, uye vakatya pavakapinda mugore. Inzwi rakabva mugore rikati, "Uyu ndiye mwanakomana wangu, musanangurwa wangu, muteererei." Inzwi rakati rataura izvozvo, vakaona Jesu ava oga. Vadzidzi vakanyarara, vakasaudza munhu zvavakanga vaona panguva iyoyo. Fume mangwana, pavakaburuka mugomo, vazhinji vakasangana naye. Mumwe murume akanga ari pakati pavanhu vazhinji akadanidzira achiti, "Mudzidzisi, ndinokukumbirai kuti muonewo mwanakomana wangu, nokuti ndiye oga mwana wangu. Mweya wakaipa unomubata, pakarepozve oridza mhere. Wobva wamuvhundisa achipupuma furo pamuromo. Haudi kumuregedza uye unomuparadza. Ndakakumbira vadzidzi venyu kuti vaudzinge, asi vakasagona." Jesu akapindura akati, "Haiwa rudzi rusingatendi, rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riniko ndichikuitirai mwoyo murefu? Uyai pano nomwanakomana wenyu." Kunyange pakanga pachiuya mukomana, dhimoni rakamuwisira pasi rikamuvhundisa, asi akarayira mweya wakaipa, akaporesa mukomana ndokubva amudzosera kuna baba vake. Uye vose vakashamiswa noukuru hwaMwari. Munhu wose paakanga akachashamiswa nezvose zvakanga zvaitwa naJesu, akati kuvadzidzi vake, "Teereresai kune zvandiri kuda kukutaurirai. Mwanakomana womunhu ava kuzopandukirwa agoiswa mumaoko avanhu." Asi havana kunzwisisa kuti zvairevei. Zvakanga zvakavanzika kwavari, naizvozvo havana kuzvibata, uye vakanga vachitya kumubvunza pamusoro pazvo. Nharo dzakatanga pakati pavadzidzi dzokuti mukuru ndiani. Jesu achiziva kufunga kwavo, akatora mwana muduku ndokumumisa parutivi rwake. Ipapo akati kwavari, "Ani naani anogamuchira mwana muduku uyu muzita rangu anondigamuchira, uye ani naani anondigamuchira anogamuchira uyo akandituma. Nokuti muduku pakati penyu mose ndiye mukuru." Johani akati, "Tenzi, takaona mumwe murume achidzinga madhimoni muzita renyu, uye tikaedza kumudzivisa nokuti haazi mumwe wedu." Jesu akati, "Musamudzivisa, nokuti ani naani asingapesani nemi ndowenyu." Nguva yakati yasvika yokuti akwidze kudenga, Jesu akafunga zvokuenda kuJerusarema, uye akatuma nhume pamberi pake dzikapinda mumusha weSamaria kundofanomugadzirira zvinhu. Asi vanhu voko havana kumugamuchira, nokuti akanga ava kuenda kuJerusarema. Vadzidzi Jakobho naJohani vakati vaona izvi, vakabvunza vakati, "Ishe, munoda here kuti tidane moto uburuke kubva kudenga kuti uvaparadze?" Asi Jesu akatendeuka akavatsiura, uye akabva akaenda kuno mumwe musha. Vakati vachifamba mumugwagwa, mumwe murume akati, "Ndichakuteverai kwose kwamunoenda." Jesu akapindura akati, "Makava ane mwena yawo, uye shiri dzedenga dzine matendere adzo, asi mwanakomana womunhu haana paangatsamisa musoro wake." Akati kuno mumwe murume, "Nditevere." Asi murume uyu akapindura akati, "Ishe, nditenderei kuti ndinoviga baba vangu." Jesu akati kwaari, "Rega vakafa vavige vakafa vavo, asi iwe enda undoparidza umambo hwaMwari." Mumwezve akati, "Ndichakuteverai Ishe, asi kutanga regai ndimbondoonekana nemhuri yangu." Jesu akapindura akati, "Hakuna munhu anoti kana akaisa ruoko rwake pagedyo akacheuka angafanirwa nokushumira muumambo hwaMwari."
chegumi. Shure kwaizvozvo Ishe akagadza vamwe 10 akavatuma achiita vaviri pamberi pake kumaguta nokunzvimbo dzose kwaakanga achizoenda. Akati kwavari, kukohwa kukuru asi vashandi vashoma. Naizvozvo kumbirai kuna She wokukohwa kuti atume vashandi mumunda wake wokukohwa. Endai, ndiri kukutumai samakwayana pakati pamapere. Musatora chikwama kana hombodo kana shangu, uye musakwazisa munhu panzira. Pamunopinda mumba, mutange namashoko okuti rugare ngaruve muimba ino. Kana munhu worugare arimo, rugare rwenyu ruchazorora pamusoro pake. Kana zvikasadaro, ruchadzokera kwamuri. Garai muimba iyoyo, muchidya nokunwa zvose zvavanokupai, nokuti mubati akafanirwa nomubayiro wake. Musapota-pota nedzimba. Pamunopinda muguta uye vakakugamuchirai, mudye zvose zvinoiswa pamberi penyu. Poresai vanorwara varimo, mugovaudza kuti umambo hwaMwari hwaswedera. Asi pamunopinda muguta uye mukasagamuchirwa, muende munzira dzaro mugoti, kunyange neguruva reguta renyu rakanamatira patsoka dzedu, tinoripukuta nokuda kwenyu. Asi muzive izvi, umambo hwaMwari hwaswedera. Ndinokuudzai kuti pazuva iro Sodhomu richarerukirwa kwazvo kupfuura guta iroro. Une nhamo iwe Korazini, une nhamo iwe Bhetisaidha, nokuti dai zvishamiso zvakaitwa mauri zvakanga zvaitwa muTire neSidhoni, vangadai vakatendeuka kare, vakagara mumadota vakafuka masaga. Asi Tire neSidhoni zvicharerukirwa pakutonga kupfuura imi. Uye iwe Kapenaume, uchasimudzirwa kudenga here? Kwete, uchaburuka kwakadzika. Anokunzwai imi anondinzwa ini, uyo anokurambai imi anondirambawo ini. Asi uyo anondiramba anoramba iye akandituma. Vana 40 vakadzoka nomufaro vakati, Ishe, kunyange madhimoni anozviisa pasi pedu muzita renyu. Akati kwavari, ndakaona Satani achiwa kubva kudenga semheni. Ndakupai simba rokuti mutsike pamusoro penyoka nezvinyavada, uye kuti mukunde simba rose romuvengi. Hakuna chichakukuvadzai. Kunyange zvakadaro hazvo, musafara nokuti mweya yakaipa inozviisa pasi penyu, asi farai kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Panguva iyoyo Jesu azere nomufaro kubudikidza noMweya Mutsvene, akati, ndinokuvongai Baba, Ishe wokudenga nepasi, nokuti makavanzira vakachenjera navakadzidza zvinhu izvi, mukazvizarurira kuvacheche. Hongu Baba, nokuti zvakakufadzai. Zvinhu zvose ndakazvipiwa naBaba vangu. Hakuna munhu anoziva kuti mwanakomana ndiani kunze kwaBaba, uye hakuna munhu anoziva kuti Baba ndiani kunze kwomwanakomana, naavo mwanakomana vaanenge asarudza kuvazarurira. Ipapo akatendeukira kuvadzidzi vake vari voga akati, akaropafadzwa meso anoona zvamaona, nokuti ndinokuudzai kuti vaprofita vazhinji namadzimambo vaida kuona zvamaona, asi havana kuzviona, uye nokunzwa zvamunonzwa, asi havana kuzvinzwa. Mumwe musi mududziri womurayiro akasimuka kuti aedze Jesu akati, Mudzidzisi, ndinofanira kuiteiko kuti ndiwane nhaka youpenyu husingaperi? Iye akapindura akati, mumurayiro makanyorerweiko? Unoverenga seiko? Akapindura akati, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, uye nomweya wako wose, uye nesimba rako rose nokufunga kwako kwose, uye ida muvakidzani wako sokuda kwaunozviita iwe. Jesu akapindura akati, wapindura zvakanaka, ita izvozvo ugorarama. Asi iye akanga achida kuzviruramisa, saka akabvunza Jesu akati, muvakidzani wangu ndianiko? Jesu akapindura akati, mumwe murume aiburuka achibva kuJerusarema achienda kuJeriko. Paakawira mumaoko amakororo, vakamubvisa nguo dzake, vakamurova ndokuenda zvavo, vachimusiya oda kufa. Zvakaitika kuti mumwe muprista akafambawo nenzira iyoyo, uye akati achiona murume uyo, akamunyenyeredza. Saizvozvowo muRevhi akasvika panzvimbo iyoyo, akamuona, akamunyenyeredzawo. Asi muSamaria aiva parwendo akasvika pakanga pano murume uya, uye akati achimuona akamunzwira tsitsi. Akaenda paari, akamusunga maronda ake, akaadira mafuta newaini. Ipapo akamutora akamukwidza pambongoro yake, akamuendesa kuimba yavaeni, akamuchengeta. Fume mangwana akatora mari yesirivha akaipa kumuchengeti weimba yavaeni, akati kwaari, muchengetei, uye pandinodzoka ndichakuripirai zvose zvamunenge mawedzera pane zvandakupai. Ndianiko pavanhu vatatu ava waunofunga kuti akanga ari muvakidzani kuna iye akawira mumaoko amakororo?
mududziri womurayiro akati uyo akamudzira tsitsi. Jesu akati kwaari, enda unoita saizvozvo. Jesu navadzidzi vake pavakanga vachifamba vakasvika pano mumwe musha. Mumwe mukadzi ainzi Marita akamugamuchira mubva make. Akanga ano munun'una wake ainzi Maria, uyo akagara patsoka dzaShe achiteerera kune zvaakanga achitaura. Asi Maria akatadziswa kuteerera nokuda kwokugadzirira kwose kwaifanira kuitwa. Akauya kwaari akati, Ishe, hamuna hanya here kuti munun'una wangu andisiya ndichingoshanda ndoga? Muudzei kuti andibatsirewo. Ishe akapindura akati, Marita, Marita, uri kufunganya nokugumburwa pamusoro pezvinhu zvizhinji, asi pane chinhu chimwe chete chinodikanwa. Maria asarudza chinhu chiri nani, uye haachazochitorerwi. Luka chitsauko 11. Mumwe musi Jesu akanga achinyengetera ari pane imwe nzvimbo. Akati apedza, mumwe wavadzidzi vake akati kwaari, Ishe, tidzidzisei kunyengetera saJohani akadzidzisa vadzidzi vake. Iye akati kwavari, kana muchinyengetera muti, Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Umambo hwenyu ngahuuye. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Tipei zuva nezuva chingwa chedu chamazuva namazuva. Uyai mutiregerere zvivi zvedu, nokuti nesuwo tinoregerera vose vanotitadzira. Musatitungamirira mukuedzwa, uye mutinunure pane zvakaipa. Ipapo akati kwavari, kana mumwe wenyu ane shamwari uye akaenda kwaari pakati pousiku akati, Shamwari, ndikweretesewo zvingwa zvitatu, nokuti shamwari yangu iri parwendo yasvika kwangu, uye ini handina chandingamupa. Ipapo uye ari mukati akati, rega kundinetsa, mukova wangu watopfigwa, uye vana vangu neni tavata, handikwanisi kumuka kuti ndikupe kana chinhu. Ndinokuudzai kuti kunyange asingazomuki kuti amupe chingwa, nokuda kwokuti ishamwari yake, asi nokuda kwokushingirira kwomunhu uyu, achamuka agomupa zvose zvaanoda. Saka ndinoti kwamuri, kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurirwa mukova. Nokuti ani naani anokumbira achapiwa, anotsvaka achawana, anogogodza achazarurirwa mukova. Ndiani pakati penyu, vana baba, angati kana mwanakomana wake amukumbira hove, omupa nyoka pachinzvimbo chehove? Kana kuti akamukumbira zai, angamupa chinyavada here? Zvino kana imi kunyange makaipa zvenyu muchiziva kupa zvipo zvakanaka kuvana venyu, Baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei Mweya Mutsvene kuna vanokumbira. Jesu akanga achidzinga dhimoni raiva mbeveve. Dhimoni rakati rabva, munhu uya akanga ari mbeveve akataura, uye vazhinji vakashamiswa nazvo. Asi vamwe vavo vakati, anodzinga dhimoni naBheerizebhubhi, muchinda mukuru wamadhimoni. Vamwewo vakamuedza nokukumbira chiratidzo. Jesu akaziva ndangariro dzavo akati kwavari, umambo hupi zvahwo hunozvipesanisa huchaparadzwa, uye imba inozvipesanisa ichawa. Kana Satani achizvipesanisa, umambo hwake hungamira seiko? Ndinotaura izvi nokuti munonditi ndinobuditsa madhimoni naBheerizebhubhi. Zvino kana ndichibuditsa madhimoni naBheerizebhubhi, ko vanakomana venyu vanobudisa naani? Saka zvino ivo vachava vatongi venyu. Asi kana ndichidzinga madhimoni nomumwe waMwari, ipapo umambo hwaMwari hwasvika kwamuri. Kana munhu ane simba akanyatsoshonga nhumbi dzake dzokurwa, akachengeta imba yake, pfuma yake inochengetedzeka. Asi kana mumwe ane simba akamurwisa uye akamukunda, anomutorera nhumbi dzokurwa dzaanga achivimba nadzo, agogova zvaanenge apamba. Ani naani asiri kudivi rangu anorwa neni, uye asingaunganidzi pamwe chete neni anoparadza. Kana mweya wakaipa ukabuda mumunhu, unopinda nomunzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo, ugorishayiwa. Ipapo unoti, ndichadzokera kumba kwandakabva. Paunosvika unowana imba yatsvairwa, yanaka, uye igere zvakanaka. Ipapo unobuda undotsvaga mimwe mweya minomwe yakaipa kupfuura iwo, igopinda yandogaramo. Uye magumo omunhu uyo akaipa kupfuura okutanga. Jesu akati achiri kutaura zvinhu izvi, mumwe mukadzi aiva pakati pavanhu vazhinji akadanidzira achiti, vakaropafadzwa mai vakakuzvarai vakakuyamwisai. Akapindura akati, asi vakaropafadzwa avo vanonzwa shoko raMwari uye vachiriteerera. Vanhu vakati vachiwanda, Jesu akati kwavari, rudzi urwu rwakaipa runokumbira chiratidzo, asi harungapiwi chiratidzo kunze kwechaJona. Nokuti sezvo Jona akanga ari chiratidzo kuveNinevhe, saizvozvowo ndizvo zvichaita Mwanakomana woMunhu kurudzi urwu.
mambokadzi wezasi achasimuka pakutonga navarume vorudzi urwu agovapa mhosva nokuti akabva kumagumo enyika kuzonzwa uchenjeri wasoromoni. Zvino mukuru kuna Soromoni ari pano, varume veNinevhe vachasimuka pakutonga norudzi urwu vagorupa mhosva nokuti ivo vakatendeuka pakuparidza kwaJona. Zvino mukuru kuna Jona ari pano, hakuna munhu anotungidza mwenje ogoiisa panzvimbo yakavanda kana pasi pedengu, asi anoisa pachigadziko kuitira kuti vose vanopinda mumba vaone chiedza. Ziso rako ndiwo mwenje womuviri wako. Kana meso ako akanaka, muviri wako wosewo uzere nechiedza, asi kana akaipa, muviri wakowo uzere nerima. Chenjerai kuti chiedza chiri mamuri chirege kuva rima. Naizvozvo, kana muviri wako uzere nechiedza uye pasina chikamu chawo chine rima, uchavhenekerwa zvakakwana sezvinoita chiedza chomwenje pachinovhenekera pauri. Jesu akati apedza kutaura, mumwe muFarisi akamukoka kuti azodya naye, saka akaenda akapinda akagara naye pakudya. Asi muFarisi akaona kuti Jesu akanga asina kutanga ageza asati adya, zvikamushamisa. Ipapo Ishe akati kwaari, zvino imi vaFarisi munosuka kunze kwomukombe nendiro, asi mukati menyu muzere nokukara nokuipa. Imi mapenzi avanhu, ko akaita kunze haazivi akaitawo nomukati here? Asi ipai zviri mukati mendiro sezvipo kuvarombo, uye ipapo zvose zvichava zvakachena kwamuri. Mune nhamo imi vaFarisi, nokuti munopa kuna Mwari chegumi chemindi nerui nezvimwe zvirimwa zvomubindu romuriwo, asi muchirega kuraramisa norudo rwaMwari. Maifanira kuzviita izvi musingazivi zvokutanga zvisati zvaitwa. Mune nhamo imi vaFarisi, nokuti munoda zvigaro zvapamusoro mumasinagoge nokukwaziswa pamusika. Mune nhamo imi, nokuti makaita samakuva asina mucherechedzo, vanhu vanofamba napamusoro pawo vasingazvizivi. Mumwe wavadudziri vomurayiro akamupindura akati, mudzidzisi, kana muchitaura izvi munotuka nesuwo. Jesu akapindura akati, mune nhamo nemiwo vadudziri vomurayiro, nokuti munoremedza vanhu nemitoro yavasingagoni kutakura, asi imi pachenyu hamutongosimudzi munwe wenyu kuti muvabatsire. Mune nhamo imi, nokuti munovaka marinda avaprofita muri kupupura kuti munotenderana nezvakaitwa namadzitateguru enyu vakauraya vaprofita, uye imi munovaka marinda avo. Nokuda kwaizvozvo Mwari muuchenjeri hwake akati, ndichatumira vaprofita navapostori, vamwe vavo vachavauraya uye vachavatambudza vamwe. Uchava nemhosva yeropa ravaprofita vose rakadeurwa kubva pakuvamba kwenyika, kubva paropa raAbheri kusvikira paropa raZekaria uyo akaurayiwa pakati pearitari neimba tsvene. Hongu ndinoti kwamuri, rudzi urwu ruchava nemhosva yezvinhu izvi zvose. Mune nhamo imi vadudziri vomurayiro, nokuti makabvisa kiyi yokuziva. Imi pachenyu hamuna kupinda, uye makadzivisa vaya vakanga vachipinda. Jesu akati abva ipapo, vaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakatanga kumupikisa zvikuru nokumubvunza mibvunzo yakawanda, vachimirira kuti vamubate pane zvaaizotaura. Luka chitsauko 12. Zvichakadaro, zviuru nezviuru zvakati zvaungana zvokuti vakanga vava kutsikirirana. Jesu akatanga kutaura kuvadzidzi vake achiti, chenjerai mbiriso yavaFarisi kunyengera. Hakuna chinhu chakavanzika chisingazobudiswi pachena, kana chakavigwa chisingazozivikanwi. Zvamakataura murima zvichanzwika masikati machena, uye zvamakazevezera munzeve mudzimba dzomukati zvichadanidzirwa pamusoro pamatenga edzimba. Ndinokuudzai shamwari dzangu, musatya vaya vanouraya muviri mushure mezvo vasingazogoni kuita chimwe chinhu. Asi ndichakuratidzai wamunofanira kutya.
Ityai uyo anoti mushure mokunge auraya muviri ane simbawo rokuukanda mugehena. Hongu, ndinoti mutye iyeye. Ko shiri 5 duku hadzitengeswi namasendi 2 here? Asi hakuna imwe yadzo inokanganwiwa naMwari. Zvirokwazvo bvudzi chairo romumusoro menyu rakaverengwa. Musatya imi munopfuura shiri duku zhinji. Ndinokuudzai kuti ani nani anondipupura pamberi pavanhu, Mwanakomana woMunhu achamupupurawo pamberi pavatumwa vaMwari. Asi uyo anondiramba pamberi pavanhu acharambwawo pamberi pavatumwa vaMwari. Uye mumwe nomumwe anotaura shoko rakaipa pamusoro poMwanakomana woMunhu acharegererwa, asi ani naani anomhura Mweya Mutsvene haazombokanganwirwi. Mukange mamiswa pamberi pesinagoge, vatongi navane simba, musafunganya pamusoro pokuti muchapindura sei kana kuti muchazvidzivirira sei, nokuti panguva iyoyo Mweya Mutsvene achakudzidzisai zvamunofanira kutaura. Mumwe pakati pavazhinji akati kwaari, Mudzidzisi, udzai mukoma wangu kuti agovane nhaka neni. Jesu akapindura akati, iwe murume, ndianiko akandigadza kuti ndive mutongi kana mugoveri pakati penyu? Ipapo akati kwavari, chenjerai muchenjere marudzi ose okuchiva. Upenyu hwomunhu hauzi pazvizhinji zhinji zvaanazvo. Uye akavaudza mufananidzo uyu akati, ivhu romumwe mupfumi rakabereka zvibereko zvakanaka. Akafunga mumwoyo make akati, ndichaita seiko? Handina nzvimbo yokuchengetera zviyo zvangu. Ipapo akati, hezvino zvandichaita, ndichaputsa matura angu ndigovaka makuru, uye imomo ndimo mandichaunganidza zviyo zvangu nezvinhu zvangu. Uye ndichati kumweya wangu, iwe une zvinhu zvakawanda zvakanaka zvawaunganidzirwa makore mazhinji. Zorora udye, unwe, uye ufare. Asi Mwari akati kwaari, iwe benzi, usiku huno chaihwo upenyu hwako huchatorwa kubva kwauri. Zvino ndianiko achatora zvawanga wazvigadzirira? Ndizvo zvichaitika kuna ani zvake anozviunganidzira pfuma asi pasina kupfuma kuna Mwari. Ipapo Jesu akati kuvadzidzi vake, naizvozvo ndinoti kwamuri, musafunganya pamusoro poupenyu hwenyu kuti muchadyei, kana pamusoro pomuviri wenyu kuti muchapfekei. Upenyu hunopfuura zvokudya, uye muviri unopfuura zvokufuka. Fungai nezvemakunguo, nokuti haadyari kana kucheka, haana tsapi kana dura, asi Mwari anoapa zvokudya. Uye imi munopfuura shiri sei? Ndianiko kwamuri angawedzera awa imwe chete kuupenyu hwake nokufunganya? Sezvo musingagoni kuita chinhu chiduku ichi, seiko muchifunganya pamusoro pezvimwe? Fungai maruva kuti anomera sei, haabati kana kuruka. Asi ndinoti kwamuri, kunyange naSoromoni mukubwinya kwake kwose haana kuzvipfekedza serimwe raaya. Kana ariwo mashongedzero anoita Mwari, uswa hwesango huripo nhasi uye mangwana huchikandwa mumoto, achakupfekedzai zvikuru sei imi vokutenda kuduku. Musaisa mwoyo yenyu pane zvamuchadya kana kunwa. Musafunganya pamusoro pazvo, nokuti vahedheni vanomhanyira zvinhu zvose zvakadaro, uye Baba venyu vanoziva kuti munoshayiwa izvozvo. Asi tsvakai umambo hwavo, uye zvinhu zvose izvi zvichapiwawo kwamuri. Musatya henyu imi kapoka kaduku, nokuti Baba venyu vakafadzwa nokukupai umambo. Tengesai zvamunazvo mugopa varombo. Zviitire zvikwama zvisingasakari nepfuma isingaperi kudenga, kusina mbavha inoswedera pedyo, uye kusina zvipfukuto zvinoparadza. Nokuti pane pfuma yako ndipo pachava nomwoyo wakowo. Zvishongedzei mugadzirire kushanda, uye mwenje yenyu igare ichipfuta, savanhu vakarindira kudzoka kwatenzi wavo kubva kumuchato, kuitira kuti paanouya agogogodza vagone kukurumidza kumuzarurira mukova. Zvichava zvakanaka kuvaranda avo vachawanikwa natenzi vavo vakarindira paanodzoka. Ndinokuudzai chokwadi kuti achazvishongedza iye pachake kuti ashande, achaita kuti vagare patafura agouya avashandire. Zvichava zvakanaka kuvaranda avo vachawanikwa natenzi wavo vakagadzirira, kunyange dai akava nenguva yokurindira, yechipiri kana yechitatu yousiku. Asi nzwisisai izvi kuti dai mwene weimba aiziva nguva inosvika mbavha, haaizotendera kuti imba yake ipazwe. Nemiwo munofanira kugara makazvigadzirira, nokuti Mwanakomana woMunhu achauya nenguva yamusingatarisiri. Petro akati, Ishe, munotaura mufananidzo uyu kwatiri here kana kuna vose? Ishe akapindura akati, ndoupiko mutariri akachenjera uye akatendeka anoiswa natenzi wake pamusoro pavashandi kuti avape mugove wezvokudya zvavo nenguva yakafanira. Zvichava zvakanaka kumuranda uyo achawanikwa natenzi wake achiita izvozvo paanodzoka.
ndinokuudzai chokwadi kuti achamugadza kuti ave mutariri wepfuma yake yose. Asi ngatimboti muranda oti mumwoyo make, tenzi vangu anonoka kuuya. Ipapo obva atanga kurova varandarume navarandakadzi, agotanga kudya nokunwa uye agodhakwa. Tenzi womuranda uyo achauya pazuva raasingamutarisiri uye nenguva yaasingazivi. Achamubvambura-bvambura agomisa panzvimbo yavasingatendi. Muranda uyo anoziva kuda kwatenzi wake uye asingadzidziri kana kuita zvinodiwa natenzi wake acharohwa shamhu zhinji. Asi munhu anenge asingazivi uye akaita zvinhu zvakafanira kurohwa acharohwa shamhu shoma. Ani nani akapiwa zvizhinji, zvizhinji zvichatsvakwa kwaari, uye kuno uya akapiwa zvizhinji kwazvo zvicharehwawo kubva kwaari. Ndakauya kuzobatidza moto panyika, uye ndinoshuva sei kuti dai wakabatidzwa kare. Asi ndino rubhabhatidzo rwandichapinda maruri, uye ndinoshungurudzwa sei kusvikira ruchiitika. Unofunga kuti ndakauya kuzoisa rugare panyika here? Ndinoti kwamuri kwete, asi kuzopesanisa. Kubva zvino vanhu 5 mumhuri imwe vachapesana, 3 vachirwa na2, uye 2 vachirwa na3. Vachaparadzana, baba vachirwa nomwanakomana, uye mwanakomana achipesana nababa, mai vachipesana nomuroora, muroora achipesana navamwene. Akati kuvanhu vazhinji, pamunoona gore richikwira kumavirira, pakarepo munoti kuchanaya. Zvigoita saizvozvo. Uye kana mhepo yezasi ichivhuvhuta, imi munoti kuchapisa, zvoita saizvozvo. Vanyengeri, munoziva kududzira zvamunoona zvenyika nezvedenga. Munotadza sei kududzira nguva ino? Munoregerereiko kuzvitongera zvakarurama? Paunoenda nomudzivisi wako kumutongi wedzimhosva, edza zvakanyanya kuti muyanane muchiri munzira, kuti arege kukukwevedzera kumutongi, uye mutongi agokuisa kumupurisa, mupurisa agokuisa mujeri. Ndinoti kwauri, haumbobudimo usati waripa sendi rokupedzisira. Roka chitsauko chegumi netatu. Zvino panguva iyoyo vamwe vaivapo vakaudza Jesu nezvavaGarirea vakanga vavhenganisirwa ropa ravo nezvibayiro zvavo naPirato. Jesu akapindura akati, munofunga kuti vaGarirea ava vakanga vari vatadzi zvakanyanya kupfuura vose here zvavakatambudzika nenzira iyi? Ndinokuudzai kuti kwete, asi kana musingatendeuki nemiwo mucharaswa mose. Kana vaya 17 vakafa pavakawirwa neshongwe yeSiroami, munofunga kuti vakanga vane mhosva kukunda vamwe vose vaigara muJerusarema here? Ndinokuudzai kuti kwete, asi kana musingatendeuki nemiwo mose muchaparara. Ipapo akavaudza mufananidzo uyu akati, mumwe murume akanga ane muti wake womuonde wakanga wakasimwa mumunda make wemizambiringa. Akaenda achindotsvaka muchero kwauri, asi haana chaakawana pauri. Saka akati kumurume akanga achichengeta munda wemizambiringa, zvino ava makore 3 ananga ndichiuya kuzotsvaka muchero pamuonde uyu, uye handisati ndambowana chinhu. Utemere pasi, seiko uchishandisa ivhu pasina? Akapindura akati, Ishe, chimbouregai henyu kwerimwezve gore, ini ndigoutimbira nokuisa mapfudze. Kana ukazobereka muchero, gore rinouya zvakanaka. Kana usina, ipapo mungautema henyu. Jesu akanga achidzidzisa ari mune rimwe sinagoge nomusi weSabata, uye ipapo pakanga pano mukadzi aiva akaremadzwa nomweya wakaipa kwamakore 17. Musana wake wakanga wakakokonyara, uye akanga asingagoni zvachose kutwasuka. Jesu akati amuona, akamudana kuti auye mberi, akati kwaari, mai, masunungurwa pachirwere chenyu. Ipapo akaisa maoko ake pamusoro wake, pakarepo musana wake ukatwasanuka, akarumbidza Mwari. Mukuru wesinagoge akatsamwa nokuti Jesu akanga aporesa mukadzi uyu nomusi weSabata. Akati kuvanhu, pane mazuva 6 okushanda, saka munofanira kuuya kuzoporeswa pamazuva iwayo, kwete nomusi weSabata. Ishe akamupindura achiti, imi vanyengeri, ko handiti mumwe nomumwe wenyu anosunungura nzombe dzake, mbongoro yake, kubva mudanga, oenda nazvo kundonwa mvura nomusi weSabata here? Zvino mukadzi uyu, mwanasikana waAbhurahama, akanga akasungwa naSatani kwamakore 17, haifanira kusunungurwa kubva pane zvakamusunga nomusi weSabata here? Akati ataura izvozvo, vose vakanga vachipikisana naye vakanyadziswa, asi vanhu vakafadzwa nezvinhu zvinoshamisa zvaakanga achiita. Ipapo Jesu akabvunza achiti, umambo hwaMwari hwakaita seiko? Ndingahuenzanise neiko? Hwakaita setsanga yemasitadhi
yakatorwa nomunhu akandoisima mubindu rake. Yakakura ikaita muti mukuru, uye shiri dzedenga dzakauya dzikamhara mumatavi awo. Akabvunzazve akati, umambo hwaMwari ndingahufananidza neiko? Hwakafanana nembiriso yakatorwa nomukadzi akaivhenganisa noupfu hwefurawu hwakawanda kusvikira yafutisa ganyiwa. Ipapo Jesu akafamba nomumaguta nomumisha achidzidzisa paakanga achienda kuJerusarema. Mumwe akamubvunza akati, Ishe, vanhu vashoma chete ndivo vachaponeswa here? Iye akati kwavari, rwisai chaizvo kuti mupinde napamusuo rakamanikana, nokuti ndinoti vazhinji vachaedza kupinda asi havangagoni. Muridzi wemba akangodzimara asimuka akapfiga mukova. Imi muchamira kunze muchigogodza uye muchiteterera muchiti, Ishe, tizarurirewo mukova. Asi achapindura achiti, handikuzivei kana kwamunobva. Ipapo muchati, taidya uye tainwa pamwe chete nemi, uye maidzidzisa munzira dzomisha yedu. Asi iye achati, handikuzivei kana kwamunobva. Ibai kwandiri imi mose vaiti vezvakaipa. Ipapo pachava nokuchema nokurumanya kwameno pamunoona Abhurahama, Isaka naJakobho navaprofita vose vari muumambo hwaMwari, asi imi pachenyu marasirwa kunze. Vanhu vachabva kumabvazuva nokumavirira nokumusoro nezasi, uye vachagara pazvigaro zvavo pamabiko muumambo hwaMwari. Zvirokwazvo varipo vaya vokupedzisira vachazova vokutanga, uye vokutanga vachazova vokupedzisira. Panguva iyoyo vamwe vaFarisi vakauya kuna Jesu vakati kwaari, ibvai pano muende kumwewo, Herodhi anoda kukuurayai. Akapindura akati, endai munodza gava iro kuti ndichadzinga madhimoni nokuporesa vanhu nhasi namangwana, uye pazuva retatu ndichapedzisa basa rangu. Zvisinei hazvo, ndinofanira kuramba ndichishanda mangwana nezuva rinotevera, nokuti zvirokwazvo hakuna muprofita angafira kunze kweJerusarema. Iwe Jerusarema, Jerusarema, iwe unouraya vaprofita uye uchitaka namabwe avo vakatumwa kwauri, kazhinji sei kandaidisa kuunganidza vana vako pamwe chete sehuku inounganidza hukwana dzayo pasi pamapapiro ayo, asi ukaramba. Tarirai, imba yako yasiyiwa yava dongo. Ndinoti kwauri, hauchazondionizve kusvikira wati, akaropafadzwa iye anouya muzita raShe. Luka chitsauko 14. Sabata akanga achicherechedzwa kwazvo paakanga aenda kunodya mumba momumwe muFarisi akanga achikudzwa kwazvo. Pamberi pake ipapo pakanga pane munhu akanga ane chirwere chorukandwe. Jesu akabvunza vaFarisi navadudziri vomurayiro achiti, zvinotenderwa here nomurayiro kuporesa nomusi weSabata kana kuti kwete? Asi vakaramba vanyerere. Naizvozvo akabata ruoko rwomunhu uya akamuponesa ndokubva amuti aende. Ipapo akavabvunza akati, ndiani pakati penyu angati kana mwanakomana kana mombe yake ikawira mutsime nomusi weSabata angarega kuibuditsa pakarepo? Ipapo vakashayiwa chokureva. Akati achiona kuti vakakokwa vaisarudza sei zvigaro zvapamberi patafura, akavaudza mufananidzo uyu akati kwavari, kana mumwe akakukoka kumuchato akazvisarudzira nzvimbo yapamberi, nokuti mumwe munhu anokudzwa kupfuura iwe angadaro akakokwa. Kana zvakadaro, munhu akakukokai imi vaviri achauya agoti kwauri, ibvapo iwe munhu uya agare. Ipapo nenyadzi uchatora chigaro cheshure chokupedzisira. Asi kana wakakokwa, utore chigaro cheshure, kuitira kuti kana akakukoka ouya azoti kwauri, shamwari, simuka uende kundogara panzvimbo iri nani. Ipapo ucharemekedzwa pamberi pavose vawakakokwa pamwe chete navo. Nokuti mumwe nomumwe anozvikudza achaninipiswa, uye uyo anozvininipisa achakudzwa. Ipapo Jesu akati kuna iye akanga amukoka, kana wagadzira kudya kwamasikati kana chirariro, urege kukoka shamwari dzako, vanun'una vako kana hama dzako kana vapfumi vawakavakidzana navo. Kana ukadaro, vangazokukokawo uye ukabva waripirwa. Asi kana ukagadzira mabiko, ukoke varombo, zvirema, vanokamhina namapofu, ipapo ucharopafadzwa. Kunyange vasina zvavanokupa, iwe ucharipirwa pakumuka kwavakarurama. Mumwe wavaya vakanga vagere pakudya naye akati anzwa izvi, akati kuna Jesu, akaropafadzwa munhu achagara zvake pamabiko muumambo hwaMwari. Jesu akapindura akati, mumwe murume akanga achigadzira mabiko makuru akakoka vanhu vazhinji. Panguva yamabiko akatuma varanda vake kuti vandoudza vaya vakanga vakokwa kuti, uyai nokuti zvose zvagadzirwa.
asi vose vakatanga zvimwe chetezvo kupa zvikonzero. Wokutanga akati, ndichangotenga munda izvozvi uye ndinofanira kundoona, ndapota hangu ndiregererei. Mumwe akati, ndichangotenga nzombe dzamajoko 5 izvozvi uye ndiri kuenda kumbonodziedza, ndapota ndiregererei. Mumwezve akati, ndichangowana mukadzi izvozvi, saka handingauyi. Muranda akadzoka akandozivisa izvi kuna tedzi wake. Ipapo muridzi wemba akatsamwa kwazvo, akarayira muranda wake achiti, buda uende nokukurumidza munzira dzomumisha nedzomuguta unouya navarombo, zvirema, mapofu navanokamhina. Muranda akati, ishe, zvamandirayira zvaitwa, asi nzvimbo ichiripo. Ipapo tenzi akaudza muranda wake akati, buda uende kumigwagwa nokunzira dzomumaruwa kundovakoka kuti vapinde kuitira kuti imba yangu izare. Ndinoti kwamuri, hakuna kana mumwe chete wavaya vakanga vakokwa acharavira mabiko angu. Vazhinji vakanga vachifamba naJesu, uye akatendeukira kwavari akati, kana munhu upi zvake achiuya kwandiri uye asingavengi baba vake namai vake, mukadzi wake navana vake, vanun'una vake nehanzvadzi dzake, hongu, kunyange noupenyu hwake, haangavi mudzidzi wangu. Uye ani naani asingatakuri muchinjikwa wake achinditevera haangavi mudzidzi wangu. Tomboti mumwe wenyu anoda kuvaka shongwe, haatangi agara pasi agoongorora mutengo kuti aone kana ane mari inokwana kuipedza here? Nokuti kana akavaka hwaro akasagona kuipedza, munhu wose anomuona achamuseka, achiti munhu uyu akatanga kuvaka asi akasagona kupedza. Kana kuti tomboti mambo ava kuda kuenda kuhondo kundorwa nomumwe mambo, haatangi kugara pasi here kuti aone kana angagona kundorwa navanhu zviuru 10 achipikisana nouyo ari kuuya kuzorwa naye ane vanhu zviuru 20. Kana asingagoni, achatuma nhume, mumwe wacho achiri kure, uye okumbira mashoko orugare kwaari. Saizvozvowo, ani naani wenyu asingasiyi zvose zvaanazvo haangavi mudzidzi wangu. Munhu wakanaka, asi kana warasikirwa nokuvava kwawo, ucharungwa neiko? Hauchabatsiri muvhu kana padutu romupfudze. Unorasirwa kunze. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Luka chitsauko 15. Zvino vateresi navatadzi vakanga vakaungana, vose vakamukomberedza kuti vamunzwe. Asi vaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakagunun'una vachiti, uyu munhu anogamuchira vatadzi uye anodya navo. Ipapo Jesu akavaudza mufananidzo uyu akati, ndianiko pakati penyu kana ane makwai 100, rimwe racho kana rikarasika, asingasiye 20 kumafuro achindotsvaka gwai rarasika kusvikira ariwana? Uye kana ariwana, anotakura pamapfudzi ake nomufaro agoenda kumba. Ipapo anodana shamwari dzake navavakidzani pamwe chete agoti kwavari, farai pamwe chete neni, nokuti ndawana gwai rangu rakanga rarasika. Ndinoti kwamuri, saizvozvo mufaro mukuru uchava kudenga pamusoro pomutadzi mumwe chete anenge atendeuka, kupfuura pamusoro pavakarurama 20 navapfumbamwe vasingatsvaki kutendeuka. Ndopiko mukadzi ane mari yamasirivha anokwana 10 uye akarasikirwa neimwe chete angarega kubatidza mwenje, agotsvaira imba uye agotsvakisisa kusvikira aiwana? Uye paanenge aiwana, achadana shamwari dzake navavakidzani agoti kwavari, farai pamwe chete neni, ndawana mari yangu yakanga yarasika. Saizvozvo ndinoti kwamuri, pano mufaro pamberi pavatumwa vaMwari pamusoro pomutadzi mumwe chete anotendeuka. Jesu akaenderera mberi akati, pakanga pano mumwe murume akanga ane vanakomana vake 2. Muduku wacho akati kuna baba vake, baba, ndipei mugove wenhaka yangu. Saka baba vakakamura pfuma yavo vakagovanisa pakati pavo. Mazuva mashoma asati apera, mwanakomana muduku akaunganidza zvose zvaakanga anazvo, akasimuka akaenda kunyika iri kure, akandoparadza pfuma yake ikoko namararamiro akaipa. Shure kwokunge apedza zvose, kwakava nenzara huru munyika yose iyoyo, uye akatanga kushayiwa. Saka akaenda akandozvitsvakira basa kuno mumwe mugari womunyika imomo. Iye akamutumira kuminda yake kuti anofudza nguruve. Akada kugutsa dumbu rake namateko aidyiwa nenguruve, asi hapana munhu akamupa kana chinhu. Akati apengenuka mupfungwa dzake, akati, varanda vababa vangu vazhinji seiko, uye vane zvokudya zvavanongosiya, uye zvino ini pano ndoziya zvokusvika pakufa. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu ndinoti kwavari, baba, ndakatadzira denga napamberi penyuwo, handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu.
ndiite henyu somumwe wavaranda venyu. Saka akasimuka akaenda kuna baba vake. Asi akati achiri kure, baba vake vakamuona uye vakamunzwira tsitsi. Vakamhanyira kumwanakomana wavo vakamumbundikira uye vakamutsvoda. Mwanakomana akati kuna baba vake, baba, ndakatadzira denga napamberi penyu. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. Asi baba vakati kuvaranda vavo, kurumidzai, uyai nenguo dzakaisvonaka mumupfekedze, muise mhete pamunwe wake neshangu mutsoka dzake. Muuye nemhuru yakakodzwa muibaye, ngatidye tipembere. Nokuti mwanakomana wangu uyu akanga afa, zvino araramazve. Akanga arasika, zvino awanikwa. Saka vakatanga kupembera. Zvichakadaro, mwanakomana mukuru akanga ari kumunda. Akati aswedera pedyo nemba akanzwa nziyo nokutamba. Saka akadana mumwe wavaranda akamubvunza kuti chii chakanga chichiitika. Muranda akapindura akati, munun'una wenyu auya uye baba venyu vamubayira mhuru yakakodzwa, nokuti adzoka ari mupenyu uye akasimba. Mukoma mukuru akatsamwa akaramba kupinda. Saka baba vake vakabuda vakamunyengetedza. Asi akapindura baba vake akati, tarirai, makore ose aya ndanga ndichikushandirai uye handina kusamboteerera mirayiro yenyu. Asi hamuna kutongondipa chimbudzana kuti ndipemberewo neshamwari dzangu. Asi panguva mwanakomana wenyu uyu akaparadza pfuma yenyu nezvifeve mamubayira mhuru yakakodzwa. Baba vakati, mwanangu, iwe uneni nguva dzose uye zvose zvandinazvo ndezvako. Asi taifanira kupembera uye tifare, nokuti munun'una wako uyu akanga afa, asi zvino araramazve. Akanga arasika, asi awanikwa. Luka chitsauko chegumi nenhanhatu. Jesu akatiwo kuvadzidzi vake, kwakanga kuno mumwe murume mupfumi aiva nomutariri akanga achipomerwa mhosva nokuparadza pfuma yake. Saka akamudana akamubvunza achiti, zviiko izvi zvandiri kunzwa pamusoro pako? Zvidavirire pamusoro poutariri hwako, nokuti haungarambi uri mutariri. Mutariri akafunga nechomumwoyo make akati, zvino ndichaiteiko? Tenzi wangu ava kunditorera basa rangu. Handina simba rokurima uye ndinonyara kupemha. Ndinoziva zvandichaita kuitira kuti ndikange ndarasikirwa nebasa rangu pano, vanhu vagondigamuchira mudzimba dzavo. Saka akadana mumwe nomumwe akanga ane chikwereti natenzi wake, akabvunza wokutanga akati, une chikwereti chakaita sei iwe kuna tenzi wangu? Akapindura achiti, zviyero 100 zvamafuta omuorivhi. Mutariri akati kwaari, tora tsamba yako ugare pasi nokukurumidza, unyore 50. Ipapo akabvunza wechipiri akati, iwe une chikwereti chakadiniko? Akapindura akati, zviyero 100 zvegorosi. Akamuudza kuti, tora tsamba yako unyore 70. Tenzi womuranda uyu akarumbidza mutariri, asi akarurama uyu, nokuti akanga aita nokuchenjera, nokuti vanhu venyika ino vakachenjera kwazvo pakuita kwavo kukunda vana vechiedza. Ndinoti kwamuri, shandisai pfuma yenyika kuti muzviwanire shamwari, kuitira kuti painopera mugozogamuchirwa mudzimba dzisingaperi. Ani nani anogona kutendeka pane zvinhu zviduku anogona kutendeka pane zvinhu zvakawanda, uye ani nani asina kutendeka pazvinhu zviduku-duku achavawo asina kutendeka pane zvakawanda. Saka kana manga musina kutendeka paupfumi hwenyika, ndianiko achavimba nemi paupfumi hwechokwadi? Uye kana wanga usina kutendeka pazvinhu zvomumwe, ndianiko achakupa zvinhu zvako iwe? Hakuna muranda anogona kushandira vatenzi vaviri, nokuti achavenga mumwe agoda mumwe, kana kuti achanamatira kuno mumwe uye agozvidza mumwe. Hazvigoni kuti ushandire Mwari nepfuma. VaFarisi avo vaida mari vakanzwa zvose izvi vakatuka Jesu uye vakamuseka. Iye akati kwavari, imi munozviruramisa pamberi pavanhu, asi Mwari anoziva mwoyo yenyu. Zvinhu zvinokudzwa pakati pavanhu zvinonyangadza pamberi paMwari. Murayiro navaprofita zvakaparidzwa kusvikira pana Johani. Kubvira panguva iyoyo, vhangeri roumambo hwaMwari riri kuparidzwa, uye mumwe nomumwe anozvimanikidzira kupinda mahuri. Zviri nyore kuti denga nenyika zvipfuure pano kuti kavara kaduku komurayiro kabviswe. Ani naani anoramba mukadzi wake akawana mumwe mukadzi anoita upombwe, uye murume anowana mukadzi akarambwa anoita upombwe. Paiva nomumwe murume mupfumi aipfeka nguo dzepepuru nomucheka wakaisvonaka uye aigara upenyu hwakaisvonaka mazuva ose. Pasuo rake paigara mupemhi ainzi Razaro, akanga azere namaronda uye achipanga hake kudya zvimedu zvaiwa patafura yomupfumi, kunyange imbwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Nguva yokufa kwomupemhi,
yakati yasvika, vatumwa vakamutora vakamuendesa pachipfuva chaAbhurahama. Mupfumi akafawo akavigwa. Ari mugehena, mumwe airwadziwa akatarisa kumusoro akaona Abhurahama ari kure naRazaro ari pachipfuva chake. Saka akadanidzira kwaari achiti, Baba Abhurahama, ndinzwirei ngoni mugotuma Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura atonhodze muviri wangu, nokuti ndiri kurwadziwa kwazvo nomoto muno. Asi Abhurahama akapindura akati, mwanakomana, rangarira kuti pamazuva oupenyu hwako wakagamuchira zvinhu zvako zvakanaka. Panguva iyoyo Razaro akagamuchira zvinhu zvakaipa, asi zvino ari kunyaradzwa pano, uye iwe uri kurwadziwa. Uye pamusoro paizvozvo zvose pano mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu newe, kuitira kuti vanoda kubva kuno kuti vauye ikoko vakonewe. Uye hakuna munhu angayambuka achibva ikoko achiuya kwatiri. Iye akapindura achiti, zvino ndinokukumbirai baba, tumai Razaro kumba kwababa vangu, nokuti ndina vanun'una 5. Ngaaende anovayambira, kuitira kuti naivowo varege kuuya kunzvimbo ino yokurwadziwa. Abhurahama akati, Mozisi navaprofita vanavo ngavavanzwe. Iye akati, kwete baba Abhurahama, asi kana mumwe akabva kuna vakafa akaenda kwavari, vangatendeuka. Iye akati kwaari, kana vasinganzwi Mozisi navaprofita havangatendi, kunyange dai mumwe akamuka kubva kuvakafa. Ruka chitsauko 19. Jesu akati kuvadzidzi vake, zvinhu zvinoita kuti vanhu vatadze zvinototi zviuye, asi ane nhamo munhu uyo anouya nazvo. Zvaiva nani kwaari kuti guyo risungirirwe pamutsipa wake agokanwa mugungwa, pano kuti atadzise mumwe wavaduku ava. Saka zvingwarirei, kana hama yako ichitadza, itsiure, uye kana akatendeuka, umuregerere. Kana akakutadzira kanomwe pazuva, uye akadzoka kwauri kanomwe achiti, ndatendeuka, muregerere. Apostori vakati kuna She, tiwedzereiwo kutenda kwedu. Iye akati, kana muno kutenda kuduku setsanga yemastadi, munogona kuti kumuti womuonde uyu, dzurwa usimwe mugungwa, uye uchakuteererai. Ngatitii mumwe wenyu anga aine muranda anorima kana kuti anofudza makwai. Angati here kumuranda paanopinda achibva kumunda, uya pano iye zvino ugare pasi udye? Kana haangati here, ndigadzirire chokudya changu, uzvigadzirire iwe, ugondimirira pandinenge ndichidya nokunwa. Shure kwaizvozvo iwe ungazodya hako nokunwa. Ko, angavonga muranda nokuda kwokuti akaita zvaakaudzwa here? Saka nemiwo pamunenge maita zvose zvamakaudzwa kuti muite, munofanira kuti, tiri varanda vasina maturo, tangoita zvatanga tichifanira kuita. Zvino ari munzira achienda kuJerusarema, Jesu akafamba achitevedza muganhu waiva pakati peSamaria neGarirea. Paakangopinda mumusha, varume 10 vaiva nemaperembudzi vakasangana naye. Vakamira vari nechokure, uye vakadanidzira nenzwi guru vachiti, Jesu, tenzi, tinzwireiwo ngoni. Akati achivaona, akati kwavari, endai munozviratidza kuvaprista. Uye pavaienda, vakabva vanadzwa. Mumwe wavo akati aona kuti akanga aporeswa, akadzoka achirumbidza Mwari nenzwi guru. Akazviwirisa patsoka dzaJesu akamuvonga, uye akanga ari muSamaria. Jesu akati, ko, havasi vose 10 vakaporeswa here? Ko, vamwe vapfumbamwe varipi? Pashayikwa mumwe woga adzoka akazorumbidza Mwari kunze kwouyu mutorwa here? Ipapo akati kwaari, simuka uende, kutenda kwako kwakuporesa. Akati abvunzwa navaFarisi kuti umambo hwaMwari hwaizosvika rini, Jesu akapindura akati, umambo hwaMwari hauuyi nokunyatsocherechedza kwenyu, uye vanhu havangati houno pano kana kuti uho uko, nokuti umambo hwaMwari huri mamuri. Ipapo akati kuvadzidzi vake, nguva iri kuuya yamuchashuva kuona rimwe ramazuva oMwanakomana woMunhu, asi hamuzorioni. Vanhu vachati kwamuri, hoyo uko, kana kuti houno pano, musamhanya muchivatevera. Nokuti semheni inopenya ichivhenekera muchadenga, ichibva kuno rumwe rutivi ichienda kuno rumwe rutivi, ndizvo zvichaita Mwanakomana woMunhu pazuva rake. Asi anofanira kutanga kumbotambudzika zvikuru, uye acharambwa norudzi urwu. Sezvazvakanga zvaitwa pamazuva aNoa, ndizvo zvazvichaitawo mumazuva oMwanakomana woMunhu. Vanhu vaidya, vachinwa, vachiwana nokuwaniswa kusvikira zuva rakapinda Noa muareka. Ipapo mapashamu akasvika akavaparadza vose. Zvakanga zvakadarowo pamazuva aRoti.
vanhu vakanga vachidya nokunwa, vachitonga nokutongesa, vachidyara nokuvaka. Asi pazuva rakabuda Roti muSodhomu, moto nesuruferi zvakanaya zvichibva kudenga zvikaparadza vose. Zvichaita saizvozvo pazuva iro Mwanakomana woMunhu acharatidzwa. Pazuva iro hakuna munhu ari pamusoro pedenga remba ane nhumbi dzake mukati memba anofanira kuburuka kuti andodzitora. Saizvozvowo hakuna munhu ari kumunda achadzokera chinhu chero chipi zvacho. Rangarirai mukadzi waRoti. Ani naani anoedza kuchengetedza upenyu hwake acharasikirwa nawo, uye ani naani anorasikirwa noupenyu hwake achahuponesa. Ndinoti kwamuri, pazuva iro vanhu vaviri vachange vari pamubhedha mumwe, mumwe achatorwa mumwe achisiyiwa. Vakadzi vaviri vachange vachikuya zviyo pamwe chete, mumwe achatorwa uye mumwe achasiyiwa. Varume vachange vari mumunda, mumwe achatorwa uye mumwe achasiyiwa. Vakamubvunza vakati, kupiko Ishe? Akapindura akati, pano mutumbi ndipo panoungana magora. Luka chitsauko 19. Ipapo Jesu akaudza vadzidzi vake mufananidzo wokuvaratidza kuti vaifanira kunyengetera nguva dzose vasingaori mwoyo. Akati, mune rimwe guta maiva nomutongi akanga asingatyi Mwari uye asina hanya nevanhu. Uye muguta imomo maiva nechirikadzi yakaramba ichiuya kwaari nechikumbiro ichiti, ndiruramisireiwo kumuvengi wangu. Kwechinguva akamboramba, asi pakupedzisira akati mumwoyo make, kunyange dai ndisingatyi Mwari uye ndisina hanya navanhu, asi nokuda kwokuti chirikadzi iyi inoramba ichindinetsa, ndinofanira kuiruramisira, kuitira kuti arege kuzoramba achindinetsa nokuuya kwake. Zvino Ishe akati, inzwai zvinotaurwa nomutongi asakarurama. Ko zvino Mwari haangaruramisiri vasanangurwa vake vanodanidzira kwaari masikati nousiku here? Acharamba achivadzosa here? Ndinoti kwamuri, achaona kuti varuramisirwa, uye nokukurumidza. Kunyange zvakadaro hazvo, kana Mwanakomana woMunhu achisvika, achawana kutenda panyika here? Jesu akataura mufananidzo uyu kuna vamwe vakanga vachivimba nokururama kwavo, uye vaizvidza vamwe vakati, varume vaviri vakakwira kutemberi kundonyengetera. Mumwe akanga ari muFarisi uye mumwe ari muteresi. MuFarisi akasimuka akazvinyengeterera achiti, Mwari, ndinokuvongai nokuti handina kufanana navamwe vanhu, makororo, vaiti vezvakaipa, mhombwe, kana kunyange muteresi uyu. Ndinozvinyima zvokudya kaviri pavhiki uye ndinopa chegumi chezvose zvandinowana. Asi muteresi akamira ari nechokure, asingadi kunyange kutarira kudenga, asi akazvirova chipfuva akati, Mwari, ndinzwirei tsitsi ini mutadzi. Ndinokuudzai kuti munhu uyu akadzokera kumba kwake aruramiswa pamberi paMwari kupinda muFarisi. Nokuti mumwe nomumwe anozvikudza achaninipiswa, uye uyo anozvininipisa achakudzwa. Vanhu vakauyawo navacheche kuna Jesu kuti avanyengeterere. Vadzidzi vakati vachiona izvozvo vakavatsiura. Asi Jesu akadanira vana kwaari achiti, regai vana vaduku vauye kwandiri, uye musavadzivisa, nokuti umambo hwaMwari ndohwavakadai. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ani naani asingagamuchiri umambo hwaMwari somwana muduku haangatongopindi mauri. Mumwe mutongi akamubvunza achiti, mudzidzisi akanaka, ndinofanira kuitei kuti ndigogara nhaka youpenyu husingaperi? Jesu akapindura achiti, seiko uchinditi ndakanaka? Hakuna akanaka kunze kwaMwari oga. Iwe unoziva mirayiro inoti, usaita upombwe, usauraya, usapupura nhema, kudza baba vako namai vako. Iye akati, izvi zvose ndakazvichengeta kubva paudiki hwangu. Jesu akati achinzwa izvi akati kwaari, uchiri kushayiwa chinhu chimwe chete. Tengesa zvose zvaunazvo ugopa varombo, ugozova nepfuma kudenga. Ipapo ugouya unditevere. Akati anzwa izvozvo akasuwa zvikuru, nokuti akanga ari murume akapfuma zvikuru. Jesu akatarisa kwaari akati, zvikukutu sei kuti mupfumi apinde muumambo hwaMwari. Zvirokwazvo zviri nyore kwazvo kuti ngamera ipinde napaburi retsono pano kuti mupfumi apinde muumambo hwaMwari. Vaya vakazvinzwa izvozvo vakabvunza vachiti, ndianiko zvino angaponeswa? Jesu akapindura achiti, zvisingagoneki kuvanhu zvinogoneka kuna Mwari. Petro akati kwaari, takasiya zvose zvataiva nazvo kuti tikuteverei. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakuna munhu akasiya musha kana mukadzi kana munun'una kana vabereki kana vana nokuda kwoumambo hwaMwari asingazogamuchiri zvakapetwa kakawanda munguva ino,
uye upenyu husingaperi munguva inouya. Jesu akatsaura parutivi vane 12 akavaudza kuti, tiri kuenda kuJerusarema, uye zvose zvakanyorwa navaprofita pamusoro pomwanakomana womunhu zvichazadziswa. Achaiswa mumaoko avahedheni, vachamuseka, vachamutuka nokumupfira mate, vachamurova uye vachamuuraya. Pazuva rechitatu achamukazve. Vadzidzi hapana chavakanzwisisa pachinhu ichi. Zvairehwa zvacho zvakanga zvakavanzika kwavari, uye havana kuziva zvaakanga achitaura pamusoro pazvo. Jesu akati aswedera pedyo neJeriko, mumwe murume akanga ari bofu akanga agere parutivi pomugwagwa achipemha. Akati achinzwa vanhu vazhinji vakanga vachipfuura, akabvunza kuti chii chakanga chichiitika. Vakamuudza kuti Jesu weNazareta ari kupfuura napano. Iye akadanidzira achiti, Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Vaya vakanga vachitungamira vakamutsiura vakamuudza kuti anyarare. Asi iye akanyanyisa kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Jesu akamira ndokurayira kuti murume uyu auyiswe kwaari. Akati aswedera pedyo, Jesu akamubvunza akati, unoda kuti ndikuitireiko? Iye akapindura akati, Ishe, ndinoda kuti ndione. Jesu akati kwaari, chiona, kutenda kwako kwakuporesa. Pakarepo akaona akatevera Jesu achirumbidza Mwari. Vanhu vose vakati vachizviona, naivowo vakarumbidza Mwari. Luka chitsauko 10. Jesu akapinda muJeriko uye akanga achipfuura nomo. Vaiva nomurume ainzi Zakeo. Akanga ari mukuru wavateresi uye akanga akapfuma kwazvo. Akauya achida kuona Jesu kuti ndiani, asi nokuda kwokuti akanga ari munhu mupfupi, akatadza kuona nokuda kwavanhu vazhinji. Nokudaro akamhanyira mberi akandokwira mumuti womuonde kuti amuone, sezvo Jesu akanga achienda naye ipapo. Jesu akati asvika panzvimbo iyoyo, akatarisa kumusoro ndokuti kwaari, Zakeo, buruka nokukurumidza, tinofanira kunogara mumba mako nhasi. Saka akakurumidza kuburuka, akamugamuchira nomufaro. Vanhu vose vakaona izvi vakatanga kugunun'una vachiti, aenda kunova mueni womutadzi. Asi Zakeo akasimuka akamira pamberi pashe akati, tarirai Ishe pano, uye iye zvino ndinopa hafu yepfuma yangu kuvarombo. Uye kana ndakanyengera ani zvake pachinhu chipi zvacho, ndichadzosera zvava zvina. Jesu akati kwaari, nhasi ruponeso rwasvika mumba mako, nokuti murume uyu mwanakomanawo waAbhurahama. Nokuti mwanakomana womunhu akauya kuzotsvaka nokuponesa chakarasika. Pavakanga vachiri kuteerera izvozvo, akaenderera mberi achivaudza mufananidzo nokuti akanga ava pedyo neJerusarema, uye vanhu vakafunga kuti umambo hwaMwari hwaizokurumidza kuonekwa pakarepo. Akati, mumwe murume weimba huru akaenda kunyika iri kure kuti andogadzwa kuti ave mambo uye agodzoka. Saka akadana varanda vake 10 akavapa zviuru 10 zvamadhora. Akati, shandisai mari iyi kusvikira ndadzoka. Asi varanda vake vaimuvenga vakatuma nhume dzikamutevera kuti dzinoti, munhu uyu hatidi kuti ave mambo wedu. Akandogadzwa kuti ave mambo. Kunyange zvakadaro akadzoka kumusha. Ipapo akatuma shoko kuvaranda vaakanga apa mari achida kuziva zvavakanga vawana nayo. Wokutanga akasvika akati, Ishe, chiuru chenyu chamadhora chakabereka zvinhu zviuru 10. Tenzi wake akati, zvakanaka muranda wangu akanaka, nokuti wanga wakatendeka pazvinhu zviduku duku, uchatonga pamusoro pamaguta 10. Wechipiri akasvika akati, Ishe, chiuru chenyu chamadhora chakabereka zvinhu zviuru 5. Tenzi wake akapindura akati, iwe uchatonga pamusoro pamaguta 5. Ipapo mumwe muranda akasvika akati, Ishe, hechino chiuru chenyu chamadhora. Ndakachichengeta ndakachisungirira mumucheka. Ndakanga ndichikutyai nokuti muri munhu ane mwoyo wakaoma. Munotora zvamusina kuisapo nokukohwa zvamusina kudyara. Tenzi wake akapindura akati, ndichakutonga namashoko ako pachako, iwe muranda akaipa. Ndinotora zvandisina kuisapo nokukohwa zvandisina kudyara. Seiko zvino usina kuisa mari yangu mubhangi, kuitira kuti pakudzoka kwangu ndizoitora yawanda? Ipapo akati kuna avo vakanga vamire pedyo, mutorerei chiuru chake chamadhora, muchipe kuno uyo ane zviuru 10. Vakati, Ishe, anotova nezviuru 10 zvamadhora nechekare. Iye akapindura akati, ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe anazvo achapiwa zvimwe, asi uyo asina achatorerwa kunyange nechaanacho. Asi vaya vavengi vangu vakanga vasingadi kuti ndive mambo wavo, uyai navo pano muvauraye pamberi pangu. Shure kwokunge Jesu ataura izvi, akapfuurira mberi akakwidza kuJerusarema. Akati asvika kuBhetifage,
neBhetania gomo reMiorivhi. Akatuma vadzidzi vake vaviri achiti, endai kumusha wakatarisana nemi, uye pamunongopindamo muchawana mwana wembongoro asina kumbotasva nomunhu akasungirirwamo. Muisunungure mugouya nayo pano. Kana pane munhu anokubvunzai achiti, seiko muchiisunungura, muvaudze kuti Ishe anoida. Vaya vakanga vatumwa mberi vakaenda vakandowana zvakaita sezvaakanga avaudza chaizvo. Pavakanga vachisunungura mwana wembongoro uyu, muridzi wacho akabvunza akati, seiko muchisunungura mwana wembongoro uyu? Ivo vakapindura vakati, Ishe anoida. Vakauya nayo kuna Jesu, vakaisa nguo dzavo pamusoro pomwana wembongoro ndokubva vakwidza Jesu pairi. Paakanga achifamba, vanhu vakawaridzira nguo dzavo mumigwagwa. Akati asvika pedyo nenzvimbo yenzira yaitenukira pagomo reMiorivhi, vazhinji vose navadzidzi vakatanga kupembera vachirumbidza Mwari namanzwi makuru nokuda kwezviratidzo zvose zvavakanga vaona vachiti, akaropafadzwa mambo anouya muzita raShe, rugare ngaruve kudenga nokubwinya kumusoro-soro. Vamwe vaFarisi vakanga vari pakati pavanhu vazhinji vakati kuna Jesu, Mudzidzisi, tsiurai vadzidzi venyu. Akapindura akati, ndinokuudzai kuti kana vakanyarara, matombo achadanidzira. Akati aswedera kuJerusarema uye achiona guta, akachema pamusoro paro akati, dai iwe, kunyange iyewe, waiziva chete pazuva rino zvinhu zvaizokupa rugare, asi zvino zvakavanzwa pameso ako. Mazuva achasvika pamusoro pako ayo vavengi vako vachakuvakira muchinjiziri vagokukomberedza uye vagokumanikidza kumativi ose. Vachakupwanyira pasi, iwe navana vari mukati mamasvingo ako. Havazosiyi ibwe pamusoro perimwe, nokuti hauna kuziva nguva yokushanyirwa kwako naMwari. Ipapo akapinda mutemberi akatanga kudzinga vaya vakanga vachitengesa. Akati kwavari, kwakanyorwa kuchinzi, imba yangu ichava yokunyengeterera, asi mava kuiita bako ramakororo. Aidzidzisa zuva rimwe nerimwe mutemberi, asi vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro uye navatungamiri pakati pavanhu vakanga vachiedza kumuuraya, asi vakanga vasingawani nzira yokuita izvozvo, nokuti vanhu vose vakanga vakanamatira pamashoko ake. Ruka chitsauko che20. Nerimwe ramazuva paakanga achidzidzisa vanhu mutemberi uye achiparidza vhangeri, vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro pamwe chete navakuru vakasvika kwaari. Vakati kwaari, tiudzei kuti munoita zvinhu izvi nesimba ripi? Ndiani akakupai simba iri? Akapindura akati, neniwo ndichakubvunzai mubvunzo. Ndiudzei, rubhabhatidzo rwaJohani rwakabva kudenga here kana kuti kuvanhu? Vakataurirana pakati pavo vakati, kana tikati rwakabva kudenga, iye achati, seko musina kumutenda? Asi kana tikati rwakabva kuvanhu, vanhu vose vachatitaka namabwe, nokuti vanotenda kuti Johani akanga ari muprofita. Saka ivo vakazoti, hatizivi kuti rwakabvepi. Jesu akati, neniwo handichakuudzai simba randinoita naro zvinhu izvi. Akaenderera mberi akaudza vanhu mufananidzo uyu akati, mumwe murume akadyara munda wake wemizambiringa. Akaupa kuna vamwe varimi kwechinguva, achibva aenda kure kune imwe nyika kwenguva refu. Panguva yokukohwa akatuma muranda kuvarimi kuti vamupe zvimwe zvezvibereko zvemizambiringa, asi varimi vakamurova vakamuendesa asina chinhu. Akatumazve mumwe muranda, asi naiyewo vakamurova uye vakamuitira zvinonyadzisa ndokumudzosazve asina chinhu. Akatumazve mumwe wechitatu, uyu vakamukuvadza ndokumukanda kunze. Ipapo muridzi womunda wemizambiringa akati, ndichaita seiko? Ndichatuma mwanakomana wangu, iye wandinoda, zvimwe vachamuremekedza. Asi varimi vakati vachimuona, vakataurirana pachavo vakati, uyu ndiye mudyi wenhaka, ngatimuurayei, nhaka igova yedu. Saka vakamuburitsa mumunda wemizambiringa ndokubva vamuuraya. Zvino muridzi womunda wemizambiringa achaitei kwavari? Achauya agouraya varimi avo, agopa vamwe varimi munda womuzambiringa. Vanhu vakati vanzwa izvozvo vakati, dai zvakadai zvikasamboitika. Jesu akavatarisisa uye akavabvunza akati, zvino zvakanyorwa zvinoreveiko zvinoti, ibwe rakarambwa navavaki ndiro razova musoro wekona. Mumwe nomumwe anowira padombo iroro achavhunika-vhunika, asi uyo warinowira achapwanyiwa. Vadzidzisi vomurayiro navaprista vakuru vakatsvaka nzira yokumusunga pakarepo, nokuti vaiziva kuti akanga ataura mufananidzo uyu pamusoro pavo, asi vakanga vachitya vanhu. Vakaramba vachimucherechedza, vakatuma vasori vakanga vachinyepedzera kuva vakatendeka. Vakanga vane tariro yokuti vamubate iye Jesu pasina chaanenge ataura, kuitira kuti vagomisa kusimba noutongi hwomubati. Saka vasori vakabvunza vachiti, mudzidzisi, tinoziva kuti munotaura uye munodzidzisa zvakarurama, uye kuti hamusi mutsauri wavanhu,
asi unodzidzisa nzira yaMwari zviri maererano nezvokwadi. Ko, zvakanaka here kuti tiripe mutero kuna Kesari kana kuti kwete? Akaona kunyengera kwavo, akati kwavari, ndiratidzei dhenari. Ko, mufananidzo norunyoro zviripo ndezvaani? Vakapindura vakati, ndezvaKesari. Iye akati kwavari, ipai Kesari zvaKesari, uye mugopa Mwari zvaMwari. Vakanga vasingagoni kumuteya nezvaakanga ataura ipapo pane vanhu. Vakashamiswa nokupindura kwake, vakanyarara. Vamwe vaSadhusi, vanoti hakuna kumuka kwavakafa, vakauya nomubvunzo kuna Jesu. Vakati, mudzidzisi, Mozisi akatinyorera kuti kana mukoma womunhu akafa akasiya mukadzi asina vana, murume anofanira kuwana chirikadzi iyo amutsire mukoma wake vana. Zvino pakanga pane vanakomana vanomwe. Wokutanga akawana mukadzi akafa asina mwana, wechipiri akamuwana uye akafa asina mwana, uye wechitatu akamuwana uye nenzira imwe cheteyo vose vari vanomwe vakafaa vachisiya pasina vana. Pakupedzisira mukadzi akafawo. Zvino mukadzi uyu achava waaniko pakumuka kwavakafa, sezvo akanga ari mukadzi kwavari vose vari vanomwe? Jesu akapindura akati, vanhu venyika ino vanowana nokuwanikwa, asi vaya vanoonekwa kuti vakakodzera kurarama munyika iyo nomukumuka kwavakafa havazowani kana kuwanikwa, uye havazofizve, nokuti vafanana navatumwa, vana vaMwari sezvo vari vana vokumuka kwavakafa. Asi panhoroondo yegwenzi, kunyange naMozisi akaratidza kuti vakafa vanomutswa, nokuti anoti, Ishe ndiye Mwari waAbhurahama naMwari waIsaka uye naMwari waJakobho. Haasi Mwari wavakafa asi wavapenyu, nokuti kwaari vose vapenyu. Vamwe vadzidzisi vomurayiro vakati, mataura zvakanaka mudzidzisi, uye hakuna akazoda kumubvunzazve mimwe mibvunzo. Ipapo Jesu akati kwavari, seiko vachiti Kristu mwanakomana waDhavhidhi? Dhavhidhi pachake anotaura mubhuku ramapisarema achiti, Ishe akati kuna She wangu, gara paruoko rwangu rworudyi, kusvikira ndaita vavengi vako chidziko chetsoka dzako. Dhavhidhi anomuti Ishe anogova mwanakomana wake seiko? Vanhu vose vachakateerera. Jesu akati kuvadzidzi vake, chenjererai vadzidzisi vomurayiro, vanoda kufamba-famba vakapfeka nguo refu uye vachifarira kukwaziswa pamusika nokuva nezvigaro pamusoro-soro mumasinagoge uye nenzvimbo dzinokudzwa pamabiko. Vanoparadza dzimba dzechirikadzi uye vanoita minyengetero mirefu kuti vaonekwe. Vanhu vakadai vacharangwa zvakaomarara kwazvo. Luka chitsauko cha21. Akati achitarira, Jesu akaona vapfumi vachiisa zvipo zvavo muchivigiro chepfuma chomutemberi. Akaonawo chirikadzi murombo ichiisa tumari tuviri tuduku twendarira. Akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, chirikadzi iyi murombo yaisa mari zhinji kupfuura vamwe vose. Vanhu vose ava vapa zvipo zvavo zvichibva kupfuma yavo zhinji, asi uyu nourombo hwake aisa zvose zvaanga achararama nazvo. Vamwe vadzidzi vake vakanga vachitaura pamusoro pamashongedzero akanga akaitwa temberi namatombo akanaka uye nezvipo zvakanga zvakumikidzwa kuna Mwari. Asi Jesu akati, zvamunoona pano izvi, nguva ichasvika yokuti ibwe rimwe haringaregerwe riri pamusoro perimwe, rimwe nerimwe rawo richakandwa pasi. Vakamubvunza vakati, mudzidzisi, zvinhu izvi zvichaitika riniko? Uye chiratidzo chichava chipi chokuti izvozvo zvava kuzoitika? Akapindura akati, chenjerai kuti murege kunyengerwa, nokuti vazhinji vachauya muzita rangu vachiti ivo ndini iye, uye nguva yava pedyo. Musavatevera. Kana mukanzwa zvehondo uye nokumukirana, musavhundutswa. Zvinhu izvozvo zvinofanira kutanga kuitika, asi kuguma hakuzosviki pakarepo. Ipapo akati kwavari, rudzi ruchamukira rudzi uye umambo huchamukira umambo. Kuchava nokudengenyeka kwenyika kukuru, nzara nehosha kunzvimbo dzakasiyana-siyana, uye zvinhu zvinotyisa nezviratidzo zvikuru zvinobva kudenga. Asi izvo zvose zvisati zvaitika, vachakubatai vagokutambudzai, vachakuisai kumasinagoge nokumatorongo, uye muchamiswa pamberi pamadzimambo navabati, uye zvose nokuda kwezita rangu. Izvi zvichaitika kuti imi muve zvapupu kwavari. Asi shingai mundangariro dzenyu, musatanga kufunganya kuti muchazvidzivirira sei, nokuti ndichakupai mashoko nouchenjeri, zvokuti hakuna munhu pavavengi venyu achagona kuzviramba kana kuzvipikisa. Muchapandukirwa kunyange navabereki venyu, vanun'una, hama neshamwari, uye vachauraya vamwe venyu. Vanhu vose vachakuvengai nokuda kwangu, asi hapana bvudzi romusoro wenyu richaparara. Nokutsungirira kwenyu muchawana upenyu.
Pamunoona Jerusarema rakombwa nehondo, muchaziva kuti kuparadzwa kwaro kwava pedyo. Ipapo vaya vari muJudhiya ngavatizire kumakomo, vari muguta ngavabude, uye vari muruwa ngavarege kupinda muguta. Nokuti iyi ndiyo nguva yokurangwa kuti zvose zvakanyorwa zvizadziswe. Haiwa, zvichatyisa seiko mumazuva iwayo kumadzimai ane mimba navanoyamwisa! Kuchava nenhamo huru munyika nokutsamwa pamusoro porudzi urwu. Vachaurayiwa nomunondo uye vachaitwa vasungwa kundudzi dzose. Jerusarema richatsikwa navahedheni kusvikira nguva dzavahedheni dzazadziswa. Kuchava nezviratidzo pazuva, pamwedzi napanyeredzi. Panyika ndudzi dzichatambudzika uye dzichakanganiswa nokutinhira uye namasaisai egungwa. Vanhu vachapera simba nokutya, nokutarisira zvichawira nyika, nokuti masimba okumatenga achazungunuswa. Panguva iyo vachaona Mwanakomana woMunhu achiuya mugore nesimba nokubwinya kukuru. Panotanga kuitika zvinhu izvi, mumire mugosimudza misoro yenyu, nokuti dzikinuro yenyu yoswedera. Akavaudza mufananidzo uyu akati, tarirai muti womuonde nemiti yose. Painenge ichitungira mashizha, munogona kuona pachenyu nokuziva kuti zhizha rava pedyo. Nokudarowo, pamunoona zvinhu izvi zvichiitika, muzive kuti umambo hwaMwari hwava pedyo. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, rudzi urwu harungatopfuuri kusvikira zvinhu izvi zvaitika. Denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu haangatopfuuri. Chenjerai kuti mwoyo yenyu irege kuremedzwa nokutyisa, kudhakwa nokufunganya kwoupenyu, kuti zuva iro rirege kukuwirai seriva musina kuzvitarisira. Nokuti richasvika pamusoro pavose vagere pamusoro penyika vose. Garai makagadzirira uye munyengetere, kuti mugogona kupunyuka pazvose izvo zvava kuda kuitika, uye kuti mugogona kumira pamberi poMwanakomana woMunhu. Zuva rimwe nerimwe Jesu aidzidzisa patemberi, uye madekwana oga oga achindopedza usiku hwose ari mugomo reMiorivhi. Uye vanhu vose vauya patemberi mangwanani kuti vazomunzwa. Luka chitsauko cha22. Zvino mutambo wezvingwa zvisina mbiriso unonzi Pasika wakanga woswedera, uye vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro vakanga vachitsvaka nzira yavangabata nayo Jesu, nokuti vakanga vachitya vanhu. Ipapo Satani akapinda muna Judhasi ainzi Iskarioti, mumwe wavane 12. Uye Judhasi akaenda kuvaprista vakuru navakuru vavarindi vetemberi, akandorangana navo kuti angapandukira Jesu sei. Vakafara uye vakatenderana kuti vaizomupa mari. Akatenda akatsvaka mukana wokuti aise Jesu kwavari pasina vanhu vazhinji. Ipapo zuva rezvingwa zvisina mbiriso rasvika, iro raifanira kubayirwa gwayana rePasika. Jesu akatuma Petro naJohani achiti, endai munotigadzirira Pasika tidye. Vakati, munoda kuti tikugadzirirei kupiko? Iye akapindura akati, pamunopinda muguta muchasangana nomurume akatakura chirongo chemvura. Mumutevere iyeye kuimba yaanosvikopinda. Mugoti kumuridzi wemba, mudzidzisi ari kubvunza kuti imba yavaeni iripiko, umo mandingadyira Pasika navadzidzi vangu. Achakuratidzai imba huru yapamusoro yakarongedzwa zvose, mugadzire imomo. Vakaenda vakandowana zvinhu zvakangoita sezvavakanga vaudzwa naJesu. Saka vakagadzira Pasika imomo. Nguva yakati yasvika, Jesu navapostori vake vakagara patafura, uye akati kwavari, ndanga ndichidisa kwazvo kuti ndidye Pasika iyi nemi ndisati ndatambudzika. Nokuti ndinoti kwamuri, handichazoidyizve kusvikira yazadzisika muumambo hwaMwari. Akati atora mukombe, akavonga akati, torai mukombe uyu mugovane pakati penyu, nokuti ndinoti kwamuri, handichazonwizve chibereko chomuzambiringa kusvikira umambo hwaMwari hwasvika. Uye akatora chingwa, akavongwa, akachimedura uye akavapa achiti, uyu ndiwo muviri wangu wakapiwa kwamuri, itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo vakati vapedza chirariro, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu rinoduririrwa imi. Asi ruoko rwaiye achandipandukira runeni patafura. Mwanakomana woMunhu achaenda sezvazvakatemwa, asi ane nhamo munhu uyo anondipandukira. Vakatanga kubvunzana pakati pavo kuti angava ani pakati pavo aizoita chinhu ichi. Uyewo nharo dzakamuka pakati pavo dzokuti ndiani wavo aifungidzirwa kuti angava mukuru wavose. Jesu akati kwavari, madzimambo avahedheni ane simba pamusoro pavo, uye vaya vanobata nesimba pamusoro pavo vanozviti vabatsiri. Asi imi hamufaniri kuita saizvozvo, asi
asi mukuru pakati penyu mose anofanira kuva somuduku kuna vose. Uye uyo anotonga ngaaiti souya anoshanda. Nokuti ndianiko mukuru kuno mumwe, uyo agere patafura kana kuti uya anoshanda? Ko, haazi iye agere patafura here? Asi ini ndiri pakati penyu saiye anoshanda. Imi ndimi vaya vakamira neni pamiedzo yangu, uye ndinokupai umambo sababa vangu vakandipa umambo, kuitira kuti mugodya nokunwa patafura yangu muumambo hwangu, mugogara pazvigaro zvoushe, muchitonga marudzi 12 avaIsraeri. Simoni, Simoni, Satani akumbira kuti akuzungure segorosi, asi ndakunyengeterera Simoni, kuti kutenda kwako kurege kupera, uye paunenge watendeuka usimbise hama dzako. Asi iye akapindura akati, Ishe, ndakagadzirira kuenda nemi mutorongo uye kufa nemi. Jesu akapindura akati, Petro, ndinoti kwauri, jongwe risati rarira nhasi, ucharamba iwe katatu kuti unondiziva. Ipapo Jesu akabvunza akati, pandakakutumai musina chikwama, pane chinhu chamakashayiwa here? Ivo vakati, hapana. Akati kwavari, asi iye zvino, kana une chikwama, chitore, uyewo nehombodo, uye kana usina munondo, tengesa nguo yako ugoutenga. Kwakanyorwa kuchinzi, iye akaverengwa pamwe chete navadariki. Uye ndinoti kwamuri, izvi zvinofanira kuzadziswa mandiri. Hongu, zvakanyorwa pamusoro pangu zvava kusvika pakuzadziswa. Vadzidzi vakati, tarirai Ishe, hei minondo 2. Akapindura akati, zvaringana. Jesu akabuda sezvaaisiita mazuva ose akaenda kugomo reMiorivhi, uye vadzidzi vake vakamutevera. Akati asvika panzvimbo iyo, akati kwavari, nyengeterai kuti murege kupinda mukuedzwa. Akabva pavari akaenda mberi kwavo chinhambwe chikasvika dombo rapotserwa. Akapfugama ndokunyengetera achiti, Baba, kana muchida bvisai mukombe uyu pandiri, asi ngakurege kuva kuda kwangu asi kuda kwenyu kuitwe. Mutumwa akabva kudenga akazviratidza kwaari uye akamusimbisa. Uye ari pakutambudzika akanyengetera zvikuru, uye ziya rake rakanga raita samadonhwe oropa anodonhera pasi. Akati achisimuka kubva pakunyengetera, akadzokera kuvadzidzi, akasvikovawana vavata, vaneteswa nokusuwa. Akasvikovabvunza achiti, seiko mavata? Mukai munyengetere kuti murege kuwira mukuedzwa. Achiri kutaura, vanhu vazhinji vakasvika, uye uya ainzi Judhasi, mumwe wavane 12, akanga achivatungamira, akaswedera kuna Jesu kuti amutode. Asi Jesu akamubvunza achiti, Judhasi, uri kupandukira mwanakomana womunhu nokutsvada here? Vateveri vaJesu vakati vaona zvakanga zvoda kuitika, vakati, Ishe, tivabaye neminondo yedu here? Uye mumwe wavo akatema muranda womuprista mukuru, akagura nzeve yake yorudyi. Asi Jesu akapindura achiti, zvaringana, uye akabata nzeve yomurume uya akamuporesa. Ipapo Jesu akati kuvaprista vakuru navabati vaichengeta temberi navakuru vakanga vamuvinga, ko, ini ndiri mupanduki mukuru here, zvamauya neminondo netsvimbo? Mazuva ose ndakanga ndinemi mutemberi, uye hamuna kundibata, asi zvino ndiyo nguva yenyu yokutanga kwerima. Ipapo vakamubata vakaenda naye vakandomuisa mumba momuprista mukuru. Petro akamutevera ari nechokure, asi vakati vabatidza moto pakati poruvazhe uye vakagara pasi pamwe chete, Petro akagara pakati pavo. Musikana akanga ari mushandi akamuona agerepo muchiedza chomoto. Akamunan'anidza akati, murume uyu aivawo naJesu. Asi iye akaramba izvozvo akati, iwe mukadzi, handimuzivi ini. Kwapera chinguva, mumwezve akamuona akati, newewe uri mumwe wavo. Petro akapindura akati, iwe murume, handizi. Shure kweawa imwe chete, mumwezve akauya akati, zvirokwazvo munhu uyu akanga anaye nokuti muGarirea. Petro akapindura akati, iwe murume, handitombozivi zvauri kutaura nezvazvo. Achiri kutaura, jongwe rakabva rarira. Ishe akatendeuka akatarisa akanyatsonanga Petro. Ipapo Petro akarangarira shoko rakanga rataurwa kwaari naShe rokuti, nhasi jongwe risati rarira uchandiramba katatu. Ipapo akabuda kunze akandochema zvikuru. Varume vakanga vachirinda Jesu vakatanga kumuseka uye vakamurova. Vakamusunga kumeso vakati, Profita, ndiani akurova? Uye vakataura zvimwe zvinhu zvizhinji kwaari vachimutuka. Kuzoti kwaedza, dare ravakuru vavanhu vose, vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro vakasangana pamwe chete. Jesu akamiswa pamberi pavo. Vakati, kana uri Kristu, tiudze. Jesu akapindura akati, kana ndika
ndikakuudzai hamunganditendi, uye kana ndikakubvunzai hamungandipinduri. Asi kubva zvino Mwanakomana woMunhu achagara kuruoko rworudyi rwaMwari ane simba. Vose vakabvunza vachiti, ko, zvino iwe ndiwe Mwanakomana waMwari here? Iye akapindura akati, mareva zvakanaka zvamati ndini iye. Ipapo vakati, tichadazve humwe uchapupu here? Tazvinzwa zvabva mumuromo make. Luka chitsauko cha23. Ipapo ungano yose yakasimuka ikaenda naye kuna Pirato, uye vakatanga kumupomera mhosva vachiti, takawana murume uyu achitsausa rudzi rwedu. Haabvumirani nokuripa mutero kuna Kesari, uye anozviti ndiye Kristu mambo. Saka Pirato akabvunza Jesu achiti, ndiwe mambo wavaJudha here? Jesu akapindura akati, hongu, ndizvo zvamareva. Ipapo Pirato akati kuvaprista vakuru nevanhu vazhinji, handiwani hwaro hwemhosva inopomerwa murume uyu. Asi ivo vakaramba vachiti, anomutsa vanhu nedzidziso yake muJudhea rose. Akatanga kuGarirea uye atosvika kwose kuno uku. Anzwa izvi, Pirato akabvunza kuti murume uyu akanga ari muGarirea here. Akati anzwa kuti Jesu akanga ari pasi poutongi hwaHerodhi, akabva amutumira kuna Herodhi, uyo aivawo muJerusarema panguva iyoyo. Herodhi akati achiona Jesu akafara zvikuru, nokuti akanga achishuva kumuona kwenguva refu. Kubva pane zvaakanga ambonzwa nezvake, ainge achitarisira kuti amuone achiita zvishamiso. Akamubvunza mibvunzo mizhinji, asi Jesu haana kumupindura. Vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro vakanga vamire ipapo vachinyanya kumupomera mhosva. Ipapo Herodhi navarwi vake vakamuzvidza uye vakamuseka, vakamupfekedza nguo youmambo. Musi uyo Herodhi naPirato vakava shamwari, kare kwavo vakanga vachimbovengana. Pirato akaunganidza vaprista vakuru, vatongi navanhu, akati kwavari, mauyisa munhu uyu kwandiri somunhu anomutsa vanhu kuti vamukire hurumende. Ndanyatsomuongorora pamberi penyu, uye ndashaya hwaro hwemhosva yamunomupomera, kunyange naHerodhi, nokuti amudzosa kwatiri. Sezvamunoona, haana kuita chinhu chingafanira kutongerwa rufu. Naizvozvo ndichamurova ndigomuregedza, nokuti aifanira kuvasunungurira mumwe munhu pamutambo. Vose pamwe chete vakadanidzira vachiti, murume uyu ngaafe, tisunungurirei Bharabhasi. Bharabhasi akanga aiswa mujeri nokuda kwebope raakanga amutsa muguta, uye nemhaka yokuuraya. Sezvaakanga achida kusunungura Jesu, Pirato akataurazve navo, asi ivo vakaramba vachidanidzira vachiti, murovererei, murovererei. Akati kwavari kechitatu, sei murume uyu atadzeiko? Handina kuwana mhosva paari yokuti atongerwe rufu. Naizvozvo ndichaita kuti arohwe ndigomusunungura. Asi vakaramba vachidanidzira nenzwi guru vachiti aifanira kurovererwa pamuchinjikwa, uye kudanidzira kwavo kukakunda. Saka Pirato akatonga kuti zvavakumbira zviitwe. Akasunungura murume akanga aiswa mujeri nokuda kwebope uye nokuuraya, uyo wavakanga vakumbira. Ndokubva avapa Jesu kuti vaite zvavanoda naye. Vakati voenda naye, vakabata murume ainzi Simoni weKurini, uyo akanga achibva muruwa. Vakamutakudza muchinjikwa ari mushure maJesu. Vanhu vazhinji zhinji vakamutevera pamwe chete navakadzi vakanga vachichema uye vachiungudza. Jesu akatendeuka akati kwavari, vanasikana veJerusarema, musandichema ini, zvichemei imi navana venyu, nokuti nguva ichasvika iyo yamuchati, vakaropafadzwa vakadzi vasingabereki, izvo zvizvaro zvisina kumbobereka, namazamu asina kumboyamwisa. Ipapo vachati kumakomo, wirai pamusoro pedu, nokuzvikomo tifukidzei. Nokuti kana vanhu vachiita zvinhu izvi pamuti munyoro, chiiko chichaitika kune wakaoma? Vamwe zvevarume vaviri, vose vakanga vari mbavha, vakatorwawo pamwe chete naye kuti vandourayiwa. Vakati vasvika panzvimbo yainzi Dehenya, vakamuroverera ipapo pamwe chete nembavha, mumwe kurudyi rwake, mumwe kuruboshwe rwake. Jesu akati, Baba, varegererei, nokuti havazivi zvavari kuita. Vakagovana nguo dzake vachikanda mijenya. Vanhu vakamira vakatarira, uye kunyange vatongi vakamuseka. Vakati akaponesa vamwe, ngaazviponese iye pachake kana ari Kristu vaMwari, iye musanangurwa. Varwi vakasvikawo vakamuseka, vakamupa waini yevhiniga. Vakati, kana uri mambo wavaJudha, chizviponesa. Pamusoro pake pakanga pane chiziviso chakanga chakanyorwa kuti, uyu ndiye mambo wavaJudha.
mumwe wembavha dzakanga dzakarembera pamwe chete naye akamutuka achiti, ko ndiwe Kristu here? Zviponese ugoponesa nesuwo. Asi imwe mbavha yakamutsiura ikati, hautyi Mwari here iwe, sezvo uri pakutongwa kumwe cheteko? Isu tiri kutongwa zvakarurama, nokuti tiri kupiwa zvakafanira mabasa edu, asi munhu uyu haana chakaipa chaakaita. Ipapo akati, Jesu, mundinangarirewo pamunenge masvika muumambo hwenyu. Jesu akamupindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, nhasi uchava neni muparadhiso. Zvino yakanga yava nguva inenge yechitanhatu, rima rikava pamusoro penyika yose kusvikira panguva yepfumbamwe, nokuti zuva rakamira kuvhenekera, uye chidzitiro chetemberi chakabvarurwa napakati. Jesu akadanidzira nenzwi guru achiti, Baba, ndinoisa mweya wangu mumaoko enyu. Akati ataura izvi, akabudisa mweya wake. Mukuru wezana akati achiona zvakanga zvaitika, akarumbidza Mwari achiti, zvirokwazvo uya anga ari munhu akarurama. Vanhu vose vakanga vakaungana kuzopupura chiitiko ichi vakaona zvakanga zvaitika, vakazvirova zvipfuwa zvavo uye vakaenda. Asi vakanga vachimuziva pamwe chete navakadzi vakanga vamutevera vachibva kuGarirea, vakamira nechokure vakatarisa zvinhu zvose izvi. Zvino kwakanga kuno mumwe murume ainzi Josefa, nhengo yedare ramakurukota, munhu akanga akanaka uye akarurama, uyo akanga asina kubvumirana navo pakuronga kwavo uye nokuita kwavo. Aibva kuguta ravaJudha reArimatea, uye akanga akamirira umambo hwaMwari. Akasvika kuna Pirato akamukumbira mutumbi waJesu. Ipapo akauburutsa, akauputira nomucheka, akauisa muguva rakanga racherwa paruware, rakanga risina kumbovigwa munhu. Rakanga riri zuva rokugadzirira uye Sabata rakanga rava kuda kutanga. Vakadzi vaya vakanga vauya naJesu vachibva kuGarirea vakatevera Josefa, vakaona guva uye kuti mutumbi wake wakanga waradzikwa sei mariri. Ipapo vakaenda kumba vakandogadzira zvinonhuhwira namafuta anonhuhwira, asi vakazorora nomusi weSabata vachiteerera murayiro. Ruka chitsauko cha24. Nomusi wokutanga wevhiki mambakwedza, vakadzi vaya vakatora zvinonhuhwira zvavakanga vagadzira vakaenda kuguva. Vakawana ibwe rakungurutswa kubva paguva, asi vakati vapinda vakashayiwa mutumbi waIshe Jesu. Pavakanga vachiri kushamisika nazvo, pakarepo varume vaviri vakanga vakapfeka nguo chena dzaipenya semheni vakamira parutivi pavo. Mukutya kwavo vakadzi vaya vakakotamisa pasi zviso zvavo. Asi varume ava vakati kwavari, seiko muchitsvaka umupenyu pavakafa? Haapo pano, amuka. Rangarirai zvaakakuudzai paakanga achinemi muGarirea kuti, Mwanakomana woMunhu anofanira kuiswa mumaoko avatadzi, arovererwe pamuchinjikwa, agomukazve pazuva rechitatu. Ipapo vakarangarira mashoko ake. Vakati vadzoka kubva kuguva, vakataurira vane 11 zvinhu zvose izvi, uye nokuna vamwe vose, vana Maria Magadharina naJohana, Maria mai vaJakobho, uye navamwe vaiva navo, ndivo vakandoudza vapostori izvozvo. Asi havana kutenda vakadzi ava, nokuti mashoko avo ainge upenzi kwavari. Zvisinei hazvo, Petro akasimuka akamhanyira kuguva. Akakotama akaona micheka iri yoga, ndokubva adzokera kumba achishamisika mumwoyo make nezvakanga zvaitika. Zvino musi mumwe chete iyoyo, varume vaviri vakanga vachienda kumusha wainzi Emausi, makiromita anenge 11 chete kubva kuJerusarema. Vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika, vachiri kutaura nokukurukurirana pamusoro pezvinhu izvi. Jesu pachake akabva asvika uye akafamba navo, asi meso avo akabatwa zvokuti havana kumuziva. Akavabvunza akati, muri kukurukurirana pamusoro peiko zvamuri kufamba kudai? Vakamira vakanyarara, zviso zvavo zvakasuwa. Mumwe wavo ainzi Kiropasi akati kwaari, ndiwe woga mushanyi muJerusarema asingazivi zvinhu zvakaitikamo mumazuva ano aya here? Jesu akati, zveiko? Vakapindura vachiti, zvaJesu weNazareta, aiva muprofita, aiva nesimba mushoko napamabasa pamberi paMwari uye nokuvanhu vose. Vaprista vakuru navatongi vedu vakamuendesa kuti andotongerwa rufu, saka vakamuroverera pamuchinjikwa. Asi isu takanga tichitarisira kuti ndiye akanga achizodzikinura vaIsraeri. Pamusoro paizvozvo ratova zuva rechitatu kubvira pazvakaitika, uyezve vamwe vakadzi vokwedu vatishamisa.
vaenda kuguva nhasi mambakwedza, asi havana kuwana mutumbi wake urimo. Vauya vakatiudza kuti vaona chiratidzo chavatumwa avo vati iye mupenyu. Ipapo dzimwe shamwari dzedu dzaenda kuguva dzikawana zviri izvo chaizvo zvanga zvataurwa navakadzi vaya, asi iye havana kumuona. Iye akati kwavari, haiwa imi vokusanzwisisa uye vane mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarehwa navaprofita. Ko, Kristu akanga asingafaniri kutambudzika pazvinhu izvi agozopinda mukubwinya kwake here? Ipapo akatanga naMozisi navaprofita vose akavasanangurira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro. Kuzoti vava kusvika mumusha mavakanga vachienda, Jesu akaita sokunge oda kupfuurira, asi vakamugombedzera zvikuru vachiti, garai nesu nokuti kwava kudoka, zuva rava kuvira. Saka akapinda kuti andogara navo. Akati agara navo patafura, akatora chingwa, akavonga, akachimedura, akatanga kuvapa. Ipapo meso avo akasvinudzwa, vakamuziva, akabva anyangarika pamberi pavo. Vakabvunzana vachiti, ko, mwoyo yedu yanga isingapisi neiko mukati medu zvaanga achitaura nesu mumugwagwa uye achitizarurira magwaro? Vakasimuka panguva iyoyo vakadzokera kuJerusarema. Ikoko vakandowana vane 11 navamwe vaiva navo vakaungana pamwe chete, vachiti ichokwadi ichamuka uye azviratidza kuna Simoni. Ipapo vaviri ava vakataura zvakanga zvaitika munzira, uye kuti vakaziva sei Jesu paakamedura chingwa. Pavakanga vachiri kutaura pamusoro pazvo, Jesu pachake akasvikomira pakati pavo akati, rugare ngaruve nemi. Vakavhunduka uye vakatya, vachifunga kuti vaona mweya. Iye akati kwavari, munotambudzika neiko, uye seiko kukahadzika kuchimuka mupfungwa dzenyu? Tarisai maoko angu netsoka dzangu, ndini iye. Ndibatei muone, mweya hauna nyama namapfupa, sezvamunoona ndinazvo ini. Akati areva izvi, akavaratidza maoko ake netsoka dzake. Uye pavakanga vachigere kutenda nokuda kwomufaro uye vachishamiswa, akabvunza akati, mune chokudya here pano? Vakamupa chimedu chehove yakagochwa, uye akachitora akachidya pamberi pavo. Akati kwavari, izvi ndizvo zvandaikuudzai ndichinemi kuti zvinhu zvose zvakanyorwa pamusoro pangu mumurayiro waMozisi navaprofita nomumapisarema zvinofanira kuzadziswa. Ipapo akazarura ndangariro dzavo kuti vanzwisise magwaro. Akati kwavari, izvi ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu achatambudzika agomuka kubva kuvakafa pazuva rechitatu, uye kuti kutendeuka nekuregererwa kwezvivi kuchaparidzirwa kumarudzi ose muzita rake, kutanga paJerusarema. Imi muri zvapupu zvezvinhu izvi. Ndichakutumirai chipikirwa chakavimbiswa naBaba, asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Akati avatungamirira kunze kweguta pedyo neBhetania, akatambanudza maoko ake akavaropafadza. Achiri kuvaropafadza, akabva pavari, akatorwa akakwidzwa kudenga. Ipapo vakamunamata ndokubva vadzokera kuJerusarema nomufaro mukuru, uye vakaramba vari mutemberi vachirumbidza Mwari nguva dzose.